No, I find this because I didn't. But you knew Mama was sick when I were busy crying for your pet, for your rabbit. You were busy crying for your rose. It's not nice. I did cry and then I wanted to come to. But you cried. You cried about Rose, and you didn't come to me to check me, Mama. You are sick. What is going on? I find you sleeping, so I didn't want to disturb you. Oh, you didn't want to disturb me. And then I asked Shakira, why is Mama laying down? She said that you're feeling sick and not okay. Then I said, she said she doesn't know why you're sick. Then I asked her where did Rosie go. She said she's dead. Then Shakira said, don't worry. Then I found you sleeping over the lying down blanket. Then did you left? I was sick. Then I went and then I stand there watching. Then I went, then I sit in the dining. Okay. So did you see Rose there? You were supposed to dig a small grave for her. You put her in a box, then you bury her nicely. Did it present that people that threw dustbins? Oh, she threw it in the dustbin. And then she told that person to bury it. Oh, he told that person to bury it. So he's going to bury it for you. But are you going to know where he's going to bury that rose? I don't know where we'll bury it. Because if you had buried him, then you're going to go and put flowers on the graveyard. Daddy said we can't do a funeral for He said we can't do a funeral for a pet. Why? He said that we don't do funerals for pets. Okay. Sorry, ne? Hello guys, say guys. Say guys, how are you guys? Say. And the memes ninongo kuti akudzitevedza ndambokona kuchitegwa somewhere uchinzi memes yako unotave kuno iwadzokowa kuti tave kuno ha kuita kudzitevedza guys say yes Flossie Abigail Machacha Jacqueline Mupfuti Tekla Kampa Charlotte Phillips Chelesani Ncube Hanzi IV urikudiwa 054 ngauye 054 Eugenia Magwira Senzeni Morisa panga pane sisi vari kuchema shuro yavo vidwe sisi vari kuchema shuro yavo yawira mvura ikafa saka sisi vachema vidwe havachema sisi ava inangu someone ndati good riddance nokuti haina kuurayiwa yafa makuseni ega zvanoita why makuseni ega anoita achinda kuchikoro anoburitsa rose angachiburitsa rose wake ane keji ka omwisa panze akanzi ngaatsvagirwa keji oswera akachimanyamanya neyadhi panze apa ozomubvisa manheru omwisa mukeji saka makuseni amubvisa mukeji akamisa panze rose uya saka rose yakuda anganzwa nyota here robva enda kuswimming pool aona mvura akachitika ndinomwa saka ndoda ndokuwira muswimming pool manje ndokubvatadza kuswima muya tangozochiona chakaunyura chakafa muswimming pool chipamusoro pemvura isu ndozvaitika anomaona saka inda ndichigwara guys kugwara vedu ndandofa nhasi asi kana musambotamba nekufa iyo kufa kunouraya vedu we kufa kunouraya hanzi my deepest condolences they are crying with you they are crying with you about your rose yeah? But whether you know that Rosie, me I didn't like Rose very much because Rose was a problem. Now I can't follow Rose everywhere. I couldn't follow Rose everywhere, cleaning them up, the poo-poo, Rose's poo-poo. So at least she died by herself. No one killed her. I didn't kill her. I didn't kill her. She died on her own. She went to the pool and she bought her cage. But I didn't kill her. Why don't you like her? Rose was just boring. I mean, I don't like pets. You know that. I don't like pets. Saka mwana wabva achibonongora mere kuchikoro kwaudzwa kunzi Rose wafira mvura hawachema inda ndichigwarawo guys owana ndakatovata panze apo pavheranda pandichigwara kana kuya kuzonditi mama maswera sei aufa kumavata panze zvekudi ari busy kungochema Rose wake animaona saka ndozvaitika anyway saka guys nandafa anzi Rose asimuvi kana anga chimbodliwa naniye uya naye muchanoita kana
takata angotogota mukatanoka kubhinuku ndanamboti mumirire azochiona agochiviga kusure kwagochicherera gomba tanzai wergai tichisei angatove connected nacho haangave connected but sina handichida ndisingachida hangu ndasingachifariri saka hanzi rest in peace Rose. At least she has gone to heaven. You will meet her one day in heaven. Well, manje, you saw when you get to heaven, you see her. Are you going to know her? You see, you won't know her. There are going to be so many roses there. But she will know you. Did you say buy me a new one? Buy you a new one, what? Aye. No buying of new one. No buying of new one. Bini waenda wapu wa munema bini akanzi akapuwa 50 rand munema bini akanzi special instruction undi vigiro chunichi pakanaka. Saka munema bini achitora kachisa zvakanaka naka ameno paka kudazi kuzo kanorasho omberi kati wanochiviga zvaapuwa zvaudziwa ameno kuti zvafamba sei ameno. Saka saka Rose akuchina. Rose is gone. Now she's resting, ne? She's resting. Imikwana yekwaya anoda counseling yokukansela chii ukansela muna imikwana ibisala nditengera zvimwe counseling ye yokukansela chii yokukansela muka Rose afa oga awira mvura ama acid mvura mukati atadza kudhidha hameno zvafamba sei takuzomuona akafa isi amen. Saka Rose gone, don't worry. I'll buy you a doll, not Rose Sanofamba, not the one that pupus. Any imitation of a rabbit, so that you can play that. Not the one that pupus. Aye. The one that pupus nicks. Right. Now you can go. I told them that Rose is gone. Bye. Right. As googling how to watch SIS MELLY with a 1 gig data. Sorry, Nina, that's no good. I'm not feeling okay. Vaskana ndafa vaskana gaindi kushare ndasangana nazvo musara nasi. Kwanzi mapora nguva and nakupora chairperson asikuti ndauya kuzoudza vanhu kuti Rose wafa. Ndichingoya plus munhu neni ngikiri munane. Anoda kuta kugwa Rose kuti repatriation of the body. Saka tikuda ku pana guest auya anoda nyaya yake plus pane mwana anoda kuunza pana patimubvunza nezvake guest ane nyaya yake anoda kutaura madzuva ndichingomuti toita mangwana guys ndandafa ina kusati guys blood rouraya vedwe blood rinouraya vasikana vedwe nhasi ndawa zvinhu zvekuti mukandibvunza experience andafila makusenika andidi kunyeperai guys handisi kuziva ndoti kudi handisi kuziva kuti ndoti chii makuseni ndamuka zvakanaka guys as usual regai nditanga enda kudzai ndamuka zvakanaka as usual ndikamuka makuseni sezvandoita ndobva ndatanga kuenda kugym. Hi Mildred, no Mildred, thank you very much for that offer but no. Hi ndamuka makuseni ndaenda kugym anditi ndichibva kugym kaka zvakanaka ndatodropa iye kuchikoro yesi zim social network ndepi yakuvuka ndasvika kundadii ndasiya mwana wacho kuenda kugym ndadzoka kugym ndandine maorders evanhu akati wandei ndakuti rega ndigadzira maorders evanhu ndinodi ndotumira handagadzira maorders evanhu aya ndamhanya ndadi ndanotumira zvatanga ndiri koko kunhingikiruko kumaorder okupostinet uko ndiri kunzwa kuti manje mozati kana uri kugym inini handi zvokuswera mazuva ese like masikati apa chimwa mvura kazhinji kana usinganyanya kupisa handizvigoni handimaona saka kazhinji kana ndiri mugym makuseni ndopandomeka sure kuti ndinopedza 2 liters yandinaenda nayo mvura saka ndapedza 2 liters yangu mvura kao kazhinji kacho kana ndichibva kugym ndapedza 2 liters ka ndotozati ndinoita 30 minutes ka ndiri mumba sandabuda kuenda kuita zvimwe zvinhu zvangu ndichimbobudisa mvura iya wetiya ndiri kuya kupost office ndakunzwa kuti ndakuda kuenda toilet pano ndakuvira postnet vanditi pindai hapiwi clients but pindai ndapinda kunodai weti yaramba kubuda guys ndabva paya ndikati asi ndikutowa kuti ndakabatikana ndapreseka moziva weti andika nayoda kubuda guys kuti kana watsikirigwa neweti ka unenge wongotamba so uchingotamba maclax wakatsikirigwa neweti so ani muri kuziva feeling andikureva ani moziva lese wanzwa weti paya unoita kutosunga chako masi chida kubuda ndozvandandichiwa handika yesi vhuki uri seko vhuka animaona asi ndichizama asi yoti haisi kubuda ndikati zviri kufamba sei ndamhanya kumba ndadzokera kumba papa ndasvika kumba ndapinda mumba ina ndishandisi public toilet guys zvokudaro handindi kumatoilet chero pai ndinoisunga weta kuti anodzoka naye kumba handiiti ndadzoka kumba papa kudai so zvava wesi manje guys
apa ndina kuteleti kudai so kwazvo zvokuti handichagoni ndikuenda kuteleti kudai so guys weights haingabudi zviri kufamba ndega ndatanyadzona something is wrong pano, something is very wrong panapa. Apa wechiri kupaila mai mwana unozati vuka ungaseka koka dewa zati makusena wamakamcharisiwa message SIS MELLY is normal mubva mati munhu tanga tinaye panikikiri zero pa live afanei veduwe musangotora zvinhu for granted zvinhu zvinotouraya zviya mai mwana zvinouraya hanzi maita iwe rekani kuudze zvemakandida kuti zvazofamba sei mina ndikutaurire zvazofamba sei nyaya yacho na unyatsokunzwa Kelly come here ndina ndinyatsokutaurirai zvaitika ndabva paipa mai mwana andichagoni manje andichagoni muri kunzwa andichagoni go and take those pills that the doctor gave me on top of the bed andichagoni guys kunina kuteleta makambona kuti unoda kuzama kugomera weight kuti ibude hanomaona pakugomera kuti weight ibude ka memwana uri kuwari mwezi peni ndakaita zvinhu kuti chero ve kuni kudziwa dongorero rungu peni kudziwa kuti nemi ko zviri kufamba seko nemai namai yavo ndichita kuti weight kudai ingabude memwana weight haingabudi mbovira iri faro ndinyanza kukuza izvi yakairi in fact blood infection kuenda kozivei handizvizivizvo zvinhu izvi first time yangu sandambosangana nazvo mai mwana sandamboita kana pain kana labor pain haisviki mai mwana labor pain chaiche haisviki pane zvandasangana nazvo nhasi mai mwana ndasangana naMwari kuona Mwari akamira pachigaro chenyasha kudai ndamuona Jesu mai mwana ndamuona Mwari ndikati Mwari ndiregerere zvivi zvangu zvose ndinenge ndou yako guys mungaseka mukati nditotaura chokwadi chiri pamberi paMwari ndaita munamato ndikati Mwari I think this is the end ndipo pandasvika apa asi Mwari kana ndakakutadzira pese pandisina kunge ndagadzisa ndiri mupenyu Mwari chindiregererai ndakuyako ndikatozvi nechemwoyo mangu ndofunga ndini mwoyo akapuwa chance kuti kana unoita mbavha mbiri Jesu pakati wokutendukira pamuchinjikwa ndatendeuka guys handizina chitendoka pachifeya ndangotendoka kuti Mwari pari maybe panenge paripo pamwe normally ini ndiri munhu akatotendoka zvokutendoka full time mai mwana zvokuti handichadi zvokusora ndichingoita zvimwe zvinhu zvina kana like nditozvidzora ndega kuti izvi zvandakuda kuita this is not me ndinozvikontrola ndinekangozvikontrola kandongoita kungozviyeuchidza ndega kuti this is not me ndikati Mwari amheno ndikuningira pai guys ndarwadziwa apa weti yamai mwana remember kuti amene kwa inenge ichibva inenge ichiramba chingori tapinda pa internet mumba muno vatozviona kuti lucky enough the diaries anga varipo vazviona kuti vambotanga chingwa kuti mafani handiti vazoona kuti muna kutobowa kakushamba kwayo misodzi cheche yakutoerera kudai so vakati vakumanya pa internet vakugoogla handika kuti chingave zvikanzi nemahome remedies zvikanzi kana akagara patoilet seat andi munenge muchirovarova pasasi pedumbu neuyu muchirovarova makagara ipapo muchirovarova makagara ipapo memwana ndarohwa pazasi apaka kana chabuda pavanga vachirovarova kudai soka apa ndati nhasi rinotsemuka bladha iri iwe tiri kuramba ichiungana memwana ndiri kurwadza musambo maybe kagarai makacheka zvinhu ini musati chinhu chii ndasingatombochizivi kuti chinhu rudzi kune chigwere chakadaro ndatanga kuchiziva nhasi ndambochiziva paupenyu hwangu ndarohwa kusvika ndova kuti muchaiti mai mwana makambona unotodza kusimuka ndasora ndakadai so kusvika pazouya ambulance ndandakadai because dani ndikasunga kudai so apa pazasi apa pogwadza zvekuti ndanichiridza mhere saka ndakati ndikadai so ndakatimira ndakadai pain nacho yoita nani mai mwana ndazogwa ndazosvika pakunyatsora pakaita imwe yanzi pindai mumvura inopisa let the person relaxing zviri paGoogle ndaisigwa mvura yamutabhu ndapinda mutabhu mai mwana ndagara mutabhu ndandarelaxa mai mwana handichika apa ndiri kuwa kuti hazvichagoni mai mwana ndazobuda mutabhu mai mwana kuti kumbatigwana kubuda mutabhu mai mwana makambona munhu unogwara zve3 hours ka ugototi Mwari ndakuuya ndozvandaita sandambogwara kudaro papenyu hwangu kubva zvandakasikwa kusvikira nhasi veduwe ndotopinda mu43 hakusina zvinhu zvakadaro mai mwana ndamhanya hanzi ausura zvindakatobata mvura iyi ndotomwa mvura nhasi nditokuenda kumwa mvura ndikati ndindisei kuchipatara ndofira kuchipatara ndindisei kuchipatara vavati vaonati hazvichaiti vambotanga chita mafanisi vazodedza ambulance inobva yauya papa vanongokusawo zvanongokusawo chingodida pazvanomboita ndabva ndamhanyiswa anditika kupakilariuko chisvika kupakilari hospital kwake dhokta achitofonera dhokta achitouya mai mwana ndatofunga kuti achasvika kumanya kunodhirira nekuti ndisingasagoni kana kudi dhokta kusvika kutobata pai pari kugwadza pai achibata zvikanzi inozichi blood infection handika ndobva ndatonyoregwa nai inozichi ectizone ndobva ndatonyoregwa ectizone ndobva ndanyoregwa hanzi urispas mona
ndatopiwa paya zvikanzi kwatozanisi zvikanzi misirei mahafu glass remvura inodziya mumupa 1 tablet chete handitika mumupa imwe inoiswa futi mvura yakaita meruni so moomwa odzokera kumba ndikati ndikugwadziwa zvikanzi aiwa dzokera kumba dokta akwakutonyeva kutoseka zvikanzi ende unotoita kugwara hatini anenge ari dokta wenyu womufamily zvikanzi toita kugwara dzoka udzokere kumba handitika vachanoweta ndobva zvanzi vanoweta nguva yakareba zvikadi zvikanzi akana 20 isa audio Sandra zvikanzi kana kuzvi 20 minutes vanenge vaweta ndikati ndatobva kudhoa dokta akachifamba zvishoma tisvikira ne20 minutes ndisvike ndichingoweta ndandisingasagoni mai mwana akapona kufamba uchitamba kudai ukati yuwi kani unoyuwira mai mwana. Hands should always have cranberry. Ndazozviudziwa cranberry supplements ndichatino nomatsvaga ndazozozvionawo ndadzoka ndakunyatsa kugula kuti zvimbori zviko zvanga zvichiitika. Sa cranberry inotoshanda ndatoiona sho yakanyogwa pauchu pa Google. Ndadzoka papa yakumba kuya 20 minutes dololo mai mwana apatika hapana. Awa dololo mai mwana apa zvawesi. Munosadonzi wesi. Zvave wesi. Ndikati doctor anyepa. Murume wangu azofonera dokta yakati kosha mwari hapana chikuitika munhu otovira mumba zvikanzi mambofi vasiye vakadaro tozomumira kusvika mangwana zvikana asingadi kuvaudza chiti kuti it works up to 24 hours kuti vangazobatikana apa kutaura pafoni ipala kuti ndikusviwa memwenete kunge ndichapenga vangoti achidhiropa foni ndikati kurumidzai kumanya pafamasi apo padhuze nemo manyai pafamasi apo pamall tiri padhuze munote muinde kune imwe famasi iripo musvike mune clicks pane clicks apo muinde kuclicks musvike muchiti muri kuda munotenga mapirisi asi chindaine waya tapiwa muti tambomwaya asi asi kushanda guys kati musvike muchiti tamwaya awa 1 hour ago but asi kushanda andinotatai 20 minutes vamanya paya mai mwana vamanya kuningikiri pa clicks paya vasvika pa clicks apo zvikanzi tabva kwadokta munhu ambodidi apiwa izvi handika saka tipeiwo zvimwe zvinoshanda nekuti munhu akutofa kumboko hanimona zvikanzi aiwa iwayo ndo the best iwayo dzokere imika mapharmacist zvikanzi waya vatopiwa ndo the best itodzokerai kumba vanomira magara takatongobatsira zvikanzi ane mapain zvikanzi tokupai mapain killers kwakutengeserwa pakuramba kutengeserwa mishonga mai mwana wakutengeserwa mapain killers zvikanzi aitombodi kusanganisa mishonga iyoyo ito right ndiye munomira ikoko makadaro vadzoka mai mwana chitaura ndakupiwa mapain killers ndika mapain killers zvikanzi ndikati zvikanzi varamba vati iwayo the best nai mwari ndaiwira zvindawochema ndisvikanzi ndikatipe ndimwe penikiller riya ndatora mapenikiller mamwe angari munomba mapenikiller hopo ndasanganisa mai mwana ndamwa kuti pain yaya ndisubstitute pain yaya mai mwana vaisa chipa veranda makambona kuita mugwere zvema hours mai mwana vabva vawaridza paveranda apo mai mwana vawaridza paveranda apo pastup apo ndobva vaisa nepiro chisvikanzi ndamunovata ipapo kwakuchitonhora sindanopa vata gaizi vakaisa jira pamusoro panze hanomaona ndikavata ndiripo paya ndavata ndiripo paya ndandamwa manje mapirisi pain aya yanga yave subsidized zviri nani ndobva ndapiwa sleeping tablet kokwanenda ndapawa sleeping tablet saka ndichita ndichida kugasa bozi ndichiri kufila like ndavata ndichiri draws nemaningikiri nepirisi riya ndobva ndapiwa ndavata panze apa mai mwana saka mapirisi ayambonditsikirira ndobva ndambovata kuda 2 hours pain ndisingainzwi chii zvazongoti zvouya ndakavata paya mai mwana mai mwana unoita kunge uri kuwakutsva mai mwana uta kunge uri kuwakutsva ndasindazounderstanda nemhaka iyona achizvimamira mai mwana aiwa ndasindaunderstanda kuti ini zvinokubva nhasi munhu akanzi azvimamira handitika handitauri nairevai mai b ndoda kubvunza ndimbopinawo usho timubvunze kuti wadedzwa nani pano nairevai mai b pane munhu akudedzawo pano tambokutegawo kuti uya nokuti pane paplatform pedu patinotaura nyaya dzedu tichitoseka kuenda 5 hours ndiri pano warwadziwa nei naiwe mai revai chakurwadza chii chekuti ungatoya kuti anzi mai vanotaura ndo basa rangu handi unenge iwe watoya kuzomira apa because uda kundiona ndichitaura handi waya kuzoteerera zvandikutaura zvandikutotaura izvozvi zvine zvakutoteerera saka ndiri pabasa saka uri netsekana nei nairevai zvimwe zvinhu ingokura you don't need to be addressed pavanhu zvimwe zvinhu ingokura ndo basa rangu rekutaura iwe ndosaka usingatauri vanhu vasingauyi kwauri nokuti hautauri ini ndinoto basa rekutaura handitika ndosaka vanhu vachiuya nokuti ndinototaura handitiona saka zvimwe zvinhu dzidza kuzvikondola nekuzvikondola wega handika zvikondole wega uri munhu mukuru hauna kutumwa hauna kudii pana harisi peji rekuita zvisina nebasa rese izvozvo endai kumapeji enyu ari toxic amajaira usiyane nesu pano right mai mwana ndazovata paya ndazodaiso weti yaya yadzoka mai mwana ndatamba maclax mai mwana ndatamba maclax weti yaya yauya ndatamba maclax mai mwana ani maona ndorwadziwa hanzi garai muchimwa citrus soda awandisa saka ndazoti pawe paya mai mwana
handitika ndikubva nditanga kuwa kuti ndodai kuti ndisumuke manje simba chi ina handichina kuti ndisumuke ndinde kutoilet mai mwana ndikati zvino ndodini apa ndiri panze mai mwana ndiri panze ndodini ndikati uya nechibhaketi chigarire mudhuze nhasi ndinongoitira ipapapa hapana yekutamba andimaona guys ndatinda nhasi handifi ndakataura kuti munhu wazvimamira ndazviwisa peni kana iriyo peni inoitika chokwadi unongoti rega zvingopera andimaona rega zvingopera hazvo munhu ndingomama vanhu vachabvisa zvingopera ndazonyatso understanda pain yacho kuti zviri kufamba sei chinzwai the juicy party guys chiregai ndichikudzai the juicy party iyi ndo yame makamirira ka the juicy party ndo ichatrenda ndivete paya mai mwana weti yakuda kuuya kusumuka ndichagoni ona zvandaita ndandine matowels andandakaisa pasaidi apa nditi panze papa ndandinawo masaidi ndakaisa panze apa ndangotora tauro 1 mahombe aya ndobva ndakavata ndakapfeka chisiketi chekugadzirira kumhanya kuenda kupi kutoileta nditi ndobva ndangotora tauro rega ndobva ndangoti ndawa kuti apa mapirisi remember andidranga handiti ndakadrangwa namapirisi ndiri wiki handichagoni kumuka ndikuwa kuti weti yakuda kudi yakubuda ndoita sei handimaona ndangotora tauro rega mai mwana ndobva ndangoriti fe panhingikira apa pemakumba pandobva ndavata mai mwana ndobva weti yati nhasi ndawetera patauro guys ndawetera patauro mai mwana ndaunyatso kuwetera tauro iroro ndariwetera kusvika razara rati dhututo guys anechegore experience egore riroka handidi kunyepera gasi nhasi ndaona pato ndakanchadii naiwe peni panga pasina zvokuita tauro randazoramba ndakariti mbane makumbo mai mwana ndobva ndadzokera kuita back to sleep ndobva ndarohwa futi nepirisi randandibata ndobva ndanditi flati saka wetenge ngoti chingouya dai ndichingoregedzera mai mwana youya ndongoregedzera youya ichingoenda patauro youya ichingoenda ndauro rendazona kuti razozara ndazoona kuti tauro riya razozara ndatora rimwe ndachishavira rimwe ndabvisa riya ndakanda pasaiti ndatora rimwe kwa3 azara guys azara guys kungotoseka yenyuka kwakungoseka wenyu guys but nemandiona manga musingatotaurira musingatosenge zvamuri kuita izvi hanimona ndobva ndarohwa kuti saka anongoweta takangovata pai chingoweta ndivetsepo paya hanimona ndazoti time manje ndamuka ndikati ndinere ndinzwa ndoza zvinongoita so ndinzwe pain yayaka hayo hapasisina like nanchiwa ndatobata paglove apa panhingi apa ndatobata pabladder paper nditi ndinzoti pabladder paper yaka ndandisina kudya mai mikela laki mapirisi aya hamuiwadya saka kazhinji kachona handida zvaitika ndichibva kujimu ndasati nadya ina handizidyi breakfast zvokumanino chikaenda kuma 11 ndapedza maerrands angu ese mutaundi ndapedza ndazvikuhodha zvese ndopa ndizodya hanimona saka ndanga ndichingozviwetera zvao ndakavata ndingozviwetera ndichingotorota ndichiweta ndichitongo apa ndichitoweta ndichitora asi kusvikira matauro azara pandazomuka hanimona ndazomuka papa yakudai so ndabva ndazo kupeni yaya kuti onge zvangobviswa kudai chikangokandwako kupeni nenda kubatobata dumbu rangu kudai pasakafadza ndairizo kakagara pasaita indima kutoti vaya nguva yakana kuzviona ndakuzviona ndakutobata vase blood apa kudai apachina peni ndikati kana asi chasara chi idrosiness yemapirisi ndo yasara manje ndikati ndakasati komamuka ndikati zvikanzi saka tauro iwete ndikati nditotoitoret yacho panotorine rimwe riri kuzasi kumakumboku zvikanzi tione vabva vabvisa panza apa lakini jorawo anokafa zvakawandai vabva vabvisa chi tauro riya zvikanzi saka yabuda kama kuti manhu ngaa atenza kunyorova vatomanya kutotora kutoti arikaendise bhaketi zvikanzi saka chimukai mudi mutinde kutoilet uku muno mubathing room muno gesi ndisamvura mubathing room ndikati hanimona ndobva vandisamvura ya bathing room ndisibata manje ndasimuka apeni yapa ndasvika ndatogara mumvura muya ndakuto handifanira kugeza futi nemutabhu inini ndimwe anofanira kugeza shawa kwete mubathing room ndandisina choice ndapinda muya ndatogeza ndatogara muya ndazobuda ndamboti pamubhedha ndati vatei ndiwe zvaanani saka ndopandasvika guys nasi wanga uri pabed nasi handisikuda kunyepaka guys handisikuda kunyepa ndiri kudzai chokwadi zvanga zvichiitika ipapo hanimona saka kuzosvika panguva ino yandatove ndatonezonyazonati ndave nani asi kakuhwa kuti kachirimo kuti unokudzwa kuti pane kamwe like kaweight so kari pasaidi kasati kayanza kubuda kafili kacho ndichiri kukanzwa hanimona ndiri kukanzwa asi zvaback to normal hanimona wakwini kunyara unenge usati warwara paya mai mwana unenge usina kurwara hanimona kunyara unenge usina kurwara saka ndozvinhu zvandasangana nazvo nhasi guys muzuva ranhasi ndandatokanganisika mufunge ndatozozviwetera ndiri panze apa ndiwetera pamusoro pematauro right nyaya yechi2 anza muna operation here ndinayo operation right
anziwa muna kuzoregedzera pambedha aiwa pambedha ndatoavoida mibhedha yose nokuziva kuti kana svika mapirizi acho kana svika songobuda pambedha saka ndaenda panze ndosaka ndaenda panze ndaitoavoida animaona saka ndozvandasangana nazvo musara nhasi right guys pane munhu akanga ndiri panyaya yake nandakanganwa vasikana yapera yanditya takupinda taunza vanhu toda kupinza panapa yapera iyi regai tipinde panyaya yenhingirikiri pane imwe nyaya so vedu wekamudza kuti vanhu vakaremerwa kunze uku tisatapedza kula wedu vanhu vakaremerwa vasikana mukaona ndokumbura kutaura nevana vechidiki vanotambira kuinstagram sterek uku handika kana kuti imimi vanhu vari mucomment section handiti mukaona munhu auya akakuti akakuaprocha even asingakuzivi guys teererai munzwe nyaya dzevanhu zviri kufamba sei teererai nezuro ndichibva kuchechi ndakupinda muspa handiti ndipinda muspa pazvandida kutsvaga ngu muspa takatangira pagedhi padhore spa pane mukadzi akangoburuka murange rover yake tichitoti ane mwana wangu range rover yakanaka handimaona idzi dziri unique idzi anenge malatest mukadzi yabva ngonanga pandiri straight handiti ananga pandiri mukadzi uyu mukadzi musviri zvino mutsvuku akanaka zvokuti mukadzi yabva angonanga pandiri handi abva atangogosara nyaya yeupenyu hwake chikwanira chiti munhu wemuno nichitsikwana ufunge life ende inooma notopfumba sometimes kuti zvina nikuda kuti ndizviuraye zvinhu zvisina kumbomira zvakanaka nezvataitigwa mudzimba mulife kurarama kwakaoma varume vanonesa like akatanga ngotaura ndatombotchoka asi pana mnautaura naye ndione mukadzi atofamba pasaidi pangu totopinda tisemushop ane musanitizer padhori spa matrole enyu sanitizer ndikatoona kuti mukadzi atotaura neni ndobva ndati achomi shuwa life yakanditaura nechitsikwana shuwa life yakaoma kudidi zvikanzi upenyu hwanye zvasvika pakundiomera ndikatombojoka ndikati ungaomerwa neupenyu iwo uchitodhravha motakadai zvikanzi unoziva kuti sometimes you might behaving zvese material things but usiri happy handimaona unenge usitombori happy zvachose seni life yangu itori in pieces mukadzi uya ndakutomuteerera paya mukadzi akuti akatotaura life yake akutondudza zvinhu zvake zviri kutoitika mukati meupenyu hwake like akutoshungurudzika mukadzi uya ndatomira naye ndakutaura nemukadzi uya uya ndakati munonga kutotsaka mama tatoo ndikati mira titeerere zvakutaura mukadzi akatoremerwa ataura nemukadzi tataura nemukadzi ya ndadi ndazomuti konsole mbijana mukadzi anotaura naye apinda muchopika andidza angaida kutenga but pandataura naye pandakataura naye hana kuzotenga akabva ngoti bhabai une phone number ndobva ndati ndobva ndatotora phone number ya aburisa bango rake refone ndobva tora phone number ndobva rorwa hichina akadzokera akabuda panze akandopinda mota so ndakazozvifunga ndandikati no mukadzi yanga asina kuda kutenga mukadzi yapinzira kungotsvaga munhu as total stranger yasingazivi kuti angotaura nemumwe munhu afile zviri nani handimaona so guys ndandingokudzai kuti vanhu vakaremerwa kunze uku mutora munhu wemuno mukadzi wemuno musouth africa munomu vanhu vakaremerwa kunze uku tasara mushopu muyamuya inzwai 2 times in a row tasara mushopu nemwana wangu tiri kufamba handika paita mumwe musikana ngoya mwana wechidiki akaita ne23 years mwana yauya akapfeka gym kiti yekugym handi kunge ari kubva kunojoga or something ndobva ngosvika akati mufungeka ndezvakaoma zvandakaitwa namama wangu akandisa family planning akutaura neni mwana uya ina handimuzivi zvanzi mama wangu akandisa family planning ndiri mwana mudiki andika saka vandisa family planning ndiri mwana mudiki iko zvine zvibhodhi yangu honai zvayaita ndobva atotora foni yake mwana uya akutovhura foni kuti nditi honai zvandandiri anga ari musendi akanaka iko zvine afuta adu zvikana ndakaiswa 5 years saka ndikati mama wako ndikati asiwainyanya kunisa nenyaya dzevakomana zvikanzikana mwana akutodurura akuti saka ndingaita sei kuti ndiluze weight ndozviriko zvikuitika zvina mama ngati sikutombowirira because ndakanobvisa ichi plus nini ona zvandave handichina kana boyfriend I'm no longer feel attractive ndofila kuti vanhu vanondiseka vanhu vanondidzikisira handisina confidence dzimwe nguva kubuda mbakotondiremera mwana yakutokataura zvakawanda wanda handimaona tatomira pandikati aiwa unoziva kuti usaisa une mwana here wakanga uchiswa zvikanzi handina kana mwana zvezvekuti vana vedu ava vekuno vanomhanya kuenda nobaiwa vari vana vechikoro vachinyengerana paipai ndozvakaitika mwana hana kana mwana 23 years old hanomaona ndikati no iwe kana uchida kuti exploit zvadumbu utori beautiful ya beautiful just like this ndakutomusekisa paya ndikati he dei wakambona zvandakaita inini iwe utori beautiful usatomboita like mwana akaremeroka tikutaura akutodoredza musodzi kudai handitomuzivi burunda rashowo mwana vanhu vemuno vandikutaura havasani kuzimbabwe vanhu vemuno mwana adududza musodzi yayo kuti ende izvozviso ndotobuda ndachimhanya ndotombomhanya ndakada ndojoka ndikati ona dochidumbu rake like rangokura apa paso ndikati aiwa ona chita masquatsi ochinja diet chikanzi ndingadya chii ndakumuudza tonoja chikati chikanzi mai vangu vari kupotera chikafu checho mazuva ano kumboko vari kupotera chikafu vari kuti chibva pana pakuende kunoroorwa handisa kumboko chakuna mufaro kana happiness ndazoti ne mwana ndikati mai vako vanogona kutaurika navo here zvikanzi mai vangu vari munhu ari hard but you can try handitika ndikati ndipe phone number yamai vako ndigotaura navo mwana ndobva ndikandira phone number yamai vake handiti saka ndakamira nemwana ndakabva ndatofonera mai vacho same time ndikati mama muri sei makadii henyu vakuti nditaura nani uyu mwanangu ndikati mumbondizivi chichiita kutotaura hanimwana vakutonditi accent ndikati ndiri muZimba ndiri muZimbabwe but ndogara muno zvikanzi ndogara muno pasafari vakutotaura ndikati atiri padhuze chicha kutotaura paipai hanimwana ndikati mama ndasangana nemwana wenyu
handiti ndobva ndataka kuvaudza mai vaya vakamboda kutanga kuda kuita rafu like makambona hatred inenge ina mai kanditi handisiti bitterness yechi ndapromisa kuti mai vaya ndichanoona paweekend ndichavashanyira paweekend ndinogara navo pasi nemwana wacho ndimwenyezwa kuti chi handimaona vakatiita bitterness yekuti havana kana interest show interest pamwana wavo kana chini kati mama mukudriva mwana kusuicide zvamuri kuita izvi mwana anofa mwana wenya ina mataura menga kati tone accent mandinzwa kuti handisi munhu womunhu handiti saka mwana wenyangu nanga pandira kangu akangotaura nyaya dzake mama kana chipani chakakanganiswa nemwana mudikidzo raimocho handimaona ende kunzi muri kumupusha makamuisa ari mwana mudiki zvikanzi panenge pane zvinenge zvichiitika mwanangu zvinonetsa chichi like mai vakatanga zvakawanda handimaona ndikati sisi Judy makambozvitaura yes this is a confirmation na makambozvitaura kuti ndobva ndati ndichasaka ndakapumisa nchaya nemuso ichiwo Friday saka mwana musikana yaya zvikanzi anditombodi ndobva mwana akati maiwe muri kuona tsoni wakushandisa kumba kwacho nasiri kudya handidyi ndobva ndachibvapo hauna kumwe kuti uende here uzoenda kumba saka mwana ndobva ati no ndokwanisa kuenda kumba kwekazini yangu saka ndakabva ndati mama chiregai mwana amboenda kwekazini yake kwekazini yenyu achazouya after 2 days masirira because it seems there's more to the story than zvandaudzwa nemwana uyu anditika saka chana ndangopfudza nchekuti vedu vanhu vakaremerwa anditika ndichidzoka nezuro manheru ndobva ndafonirwa nemwe musikana ari kudiaspora muzimba mumwe wedu panapa ndobva sisimeni ndine nyaya ndoda kutaura nemi aichema musikana yeye nezuro manheru I think ari mucomment section ndakakangana kutaura nyaya yake palive nezuro because ndamupromisa kuti next live ndotaura nezvenyaya ishi vedu vanhu vakaremerwa kunze uku mwana uyu anoti anga neshamwari yake anditi yeku-UK ko angariwo musimba simba vana vekukurira ku-UK ava vari masimba mwana uyu akaberekwa ari gay anditi aberekwa ari gay saka akazviziva atoti kurei kuti mwana uyu akasiyana chiina umwe vana saka angachiramba kusvigamuchira mwana uyu saka after aita friend neuyu musikana uyu akatanga confida mwana uyu mukoma ndifunga veku vari ku-UK nyaya munoiziva yandoda kutaura apa ndifunga mainzwa iri kutenderera ku-UK uku mwana uyu ndofunga abva aona kuti kumba uku mai havasi kuzvibhilivha mai havasi kuwirirana nazvo mai havasi kuda kutozvinzwa mai vakutomuti akakutomuvenga ndobva anti vana ku-UK kuda kana vakakura vanobuda here vanogara pavo vega and things like that mwana yaya netreatment yanga achipiwa kuna mai vake akabva abuda kanodi from what I heard mukunza izvi ndezvaikunzwa izvi ndobva abuda akabva aenda anogara ega handika but mwana yaya still zvairamba kukopa mari kuti ndozvandiri because rejection from family handimaona ndobva audza aiconveda muna bhuru wake uyu zvese last week handi bhuru wachona semunhu akati ona pane vamwe vandinoona vari kuInstagram handitika mageisewe vanoitawo malive avo maybe if we go there handika ukakonfranda one ukataura navo munogona kushare zvakasiyana-siyana ina handikwanisa kunyanya kubatsira panyaya dzekuti handizivi handiti ndobva bhuru wemusikana wayatora bhuru mwana weyashamwari yake gay anobva vaenda kuInstagram kune certain nhingirikiri mwana inzi aita live yake anonzi Delen handiti ari kuAustralia Canada ushu andiaita malive yake wadi kumbovhara ndiri palive semumicrowave hanimona saka ndobva vasvika panzi ndobva anyorawo kuti ed gawani pamalive handiti ndobva anyora kuti ed achida kuti adi ashiyewo nyaya yake nanaDelen vamubatsire because akaona vana Delen vachibuda pachena handimaona vachibuda pachena plus anzi Delen pakambotaura history yake here kuti hameno izvo zvekurambwa nevabereki kana wawanikwa kuti mwana kuti uri gay and saka ingotaura kuti ndakurarama I'm living my own life and things like that ndakona zvoonetsa kuti ndiraramire vanhu saka mwana yakasvika wakawanawo hope akati ed kwanzi ndobva vana Delen vatotaura kuti we cannot aid you ati ed natsinga pano Delen Buma kana wakateerera mwanangu ndanchikumbirisawo nemweya waMwari uri socialite kuita malive kweva kutove socialite vanhu vanoipa platform vanotokufollowa kutobaya follow vanenge vane zvanenge vachitoonawo mauri nezvanenge vaida kutodzidza pauri nekutokufarira handiti mwana uyu pane mwana andosane zvake Delen kana uchazoona this life handitika uzouziva handiti mwana wakatizvo ati edi vanhu vatisingazivi aitonida a very serious health because soon after that akabva svika mwana yakazviuraya achibva ipapa pakati kuna uya kuwa nditi hande kune ava vanonosvika ndikwanise kuopenawo ndidini it's like rejection munhu sakutondirejecta saka uya akataiwa maybe totaura navo chidini achisvika kumba mwana akabva ngozvimwira mushonga anobva tenga mapirisi ake nemushonga ndobva amwa ndobva afa handimaona musi iwoyo welife iyoyo wakarambigwa iwoyo the following morning ndobva zviuraya hasati atombochengetwa as we speak hasati atombochengeta as we speak achiripo saka vanhu vari ku-UK vari kuona Canada Delen ukaona vanhu vanenge vauya try to open up your ears umbunzo toda taura kuti kudii tine vana vakawanda vane magay vari kutsvaga kuti voita interact sei nevamwe vanhu vanenge vakabuda pachena vakaita open semi the best that you can do my son is to listen
to vanhu ava utaure navo nokuti iwewe you went public uchitotaura handitika saka ivo vanenge vashaya kuti vochitaurawo sei. As we speak akatoshayika asati atombovigwa right now and asati atombovigwa right now handiti. So the friend was aichema and akasiya apiwa mavoice notes handitika nemwana uyu mukoma neshamwari yake iyi nemamessage pakatorayirwa kunzi ini chene ndikafa handisikuda kuenda unogwa kuZimbabwe and mai vangu ngavasaita anything pafuneral yangu handisikuda ngavasaita anything pafuneral yangu because kuti dei vakandidovafanga kundimira nino vachindigamuchira but I had to take my own life because of her semubereki handitika vakandibereka ndakadai handiti vakuzviona vakundi abandona saka ndidi kuti anything handidi anything chinenge chikonekshana navo handisaka. So mwana uyu was asking me ndoita sei anomaona kuti ndite ndovaudza ndodi ndikati ona iwo ya just a messenger hauna chokanganisa forward the voice notes forward the audios handika and then because akuti ambotira kuti reach out kuna tete is tete or ameno hama ye mwana kuzvura yawo kuti avaudze kuti ndozvakataurwa mbane maaudio richi vakamu brush aside hanomaona vakamu brush aside. Saka ndikamuti iwe chingosenda kana ukazotukana uchitya chingo just send the audios and the messages vanoziva toni yemwana wavo nevoice yemwana wavo obva vabloka mai vacho handowana at least vazive last wish yeshamwari yako yemufu kuti ndozvaida zvakasiyana because zvinogona kuzokunetsa iwe kuti ndakakupa message dzangu kaona kusvitsa hanomaona. Saka my point is very way mukaona mumwe munhu achita kunge muteererei just take 5 minutes of listening to the person because chanenge achienda through hamusi kuziva kuti munhu akuenda through nechi hanomaona hamusi kuziva kuti munhu akuenda through nechi. Nanhasi mwana yeshamwari musikana uyu ari kutadza ari kundikana akatadza kana kuenda kubasa nanhasi atadza kana kuenda kubasa nenyaya yabhuru wake uyu. Remember kuti vanga vari vese the previous night vari kulive ikoko kwadeni the following morning atoreceiva mamessages anga akarara panozovhura mamessages mugoni atofa antimazviona. Saka nachida ngoti mudi mungoziva ipapo kuti please listen to munhu wese kana munhu tati listen andauti tora nyaya dzevanhu mufambe nadzo nokuti munhu munachakuza zvakakomba just listen andika maiteerera. If you can talk to the person talk to the person, if you can hug the person hug the person, if you can cry with the person cry with the person kana ukashaya mashoko andika just tell the person kuti all is well. All is well, my friend. God is watching. No situation will go will stay permanent. Andika womirira ipapo kusazotsvage zvakawanda wanda kana usina mashoko ekutaura handiti ndozvanangoti ndidi ndifudze ipapo. Then pane handizoti ndoipina sei right mukundi online ministries handiti munovaziva handiti kana mai mukundi vaya vanoparidza zvokuti zvonakidzana baba mukundi sisi ai mama Irene handika nemurume wavo vane link yavakandipa saka vane mavoice notes vane mawhatsapp group avanawo handika to those varoda kunamata handiti vari kuda kunamata online mukundi ministries handika please nachikumbira gaindikumbire maadmin vapine up this ningikiri link yavo vanoda kupinda mawhatsapp group December kuna zvinhu zvakawanda zvikuitika guys mhepo dziri kusumuka December uyu achaenda nevanhu vakawanda November already amudzwi matoona achitora mafamilies kuvharitsa kubva kuna baba kusvika kuna mai nekusvika kune vana pane zvakawanda zvinenge zvida kuitika nditi just go join in handika wanawo time yekunamata navo wanawo time yekushare maproblems enyu ikoko kune vanhu vanenge vasingakuzivi handitika. Saka ndisoti ndichawana again ndiwane link ndipe maadmin vandipinire chi link ichi anditi vapine link so that vanoda kujoina vadi vapinde anditi because chokwadi guys this is the time for us to stay paminamato. Tukumbirawo andiselina murimo mucomment section chiya pese ndambokonai ndipinirewo ningikiri inozichi ndipinirewo number iyo link yandaisa ndipinirewo link guys ndipinirewo link. Saka ndozvimwe zvinhu zviri kuitika izvi handitika right regai tipinde panyaya yedu yanhasi
kuti nyaya nhaseke tengene kunza chimwana ichi tozopinda pane musikana aka pane mwana ndinaye panapa then mozonzwa kuti haufa. Timbuma mvura yarewa. Alright, uye kana siri kubatika regai tipinde pana guest wedu wenyaya. Guys, ndatombofunga kuti zvokwadi ndatombofunga kuti nhasi ndapera ndofa weduwe. Ndozati ndatombodza chiya pese ngeti handiuyi kulive mufunge ndikurwara alive handiuyi. Dei mwana uyu asina kundifonera chiti ndikuda kuenda nyaya yangu ndatovaudza kuti inini kulive handisi kuuya. Ndatovaudza kuti live handisi kuuya hangu zvachose chiya pese nhasi hakuna live. But ndazogaya ndikati gara handiselina futi havasi kuita futi live iko zvino andiselina havasi kuita futi malive saka panenge pakamira sei plus mwana uyu azondifonera last minute SIS-MELLY nyaya yangu ini nyaya handakuinzwa hanimona but aingoti nyaya inorwadza nyaya yake handakuinzwa nyaya chena because chayangu ndangoti mwana uyu ndakambomustopa ndomuti zvenhasi ndikurwa ndinonge ndiri kumuvharira panze chirega ndiningirire ndingo hanzi group atozara sure chirega ndingoya naye ndikugara hangu kana 2 hours ndoinda. Right, hello muningina. Uri sei yako? Zviri sei? Hope uri kunyatsodzika zvakanaka right wave kumba ini nyaya yako remember ndiwe munhu wandisina mbovhera ndakanzwira nyaya yako handisi kuiziva ndototaka kuinzwawo nevamwe palive saka I'm going to try and listen very attentively because dei papasina kuti une 3 times chingoti SIS-MELLY nyaya yangu dei ndisina kuyashua handatombokudza kuti ndikurwara ndasina ndichirwara but anyway hande kumberi nyaya yakamira sei kana uchida if you are free kuzvintroducera nesta rako kana kuti uda kuzvichinja zita kana uchida kutaura madetails ose aunoda kutaura you are allowed kana uchiona kuti aya haiti ari sensitive you can just leave us usazosiyawo zvepari juicy. Alright, okay. Alright, no problem. Taura hapo nyaya ichinzwe. Alright. Nyanga kamera so. Ndaka muno South Africa at 2012. Eni ndakashizwa na mainino wangu. Wana yanzodza mama kusikana. So babas. When shop. Ndaka shopping. Na nakubasa kwakwe angati basa lemushop shop yehembe tandirosikana 3 shop imomo nemuridzi weshop yacho saka dzashanda deiroro ndakaenda ndobva taichinjana kunonwa tii mustorum tainonwira mustorum yacho yakabatana nekicheni ikoko zvese saka vakaenda kumusikana wane kunonwa tii muridzi weshopu ndobva ateera namazuva chii chichiitika then apedza ndobva ndazwa chiende kunonwa tii ndobva ndaende kunonwa tii ndoona muridzi weshopu yateera futi mumba mumwe ndobva atovhara dhovha bakiya dhovha kuchichakuitika apana ndakuzvibvunza ndiri ndega manje saka ndobva uya kwandira uda kuti bata muridzi weshopu akari muridzi akari muridzi weshopu angari mukorean angari mukorean okay alright ndobva chonditi
pandasoti ndakatoona kuti panapa ndikaskrima ndikada kuita zvirafuka ndogona ngobatwa ndobva ndakamuti oraiti but nhasi handikwanisi kurara newe because ndiri kumwedzi ndobva understand kanza alright saka namapedza tozviita tozoita then unenge wakutora zvaunoda mushopu chichii shopu inotengesa chii? Hembe, ishopu yehembe. Alright. Ndobva ndati alright iripo. Ndobva ndati usho. Apa ndanga kutoona madhova nekushayisa kuti ndiende kumba. Ndobva ndashayisa ndaenda kumba ndazosvika ndadza munainini wangu vai. Zvikanzi usasadzoke ukuti okutsvakira rimwe basa. Ndikati apo handina kuzodzoka kushopu kwekwe. Ndatsvakirwa futi rimwe basa remumba manje. Apanga ndinoda kushandira muEthiopian. Ndobva ndakushanda ngeri August 2012 yeAugust. Ndakushanda fona kweri palaudi. Aiwa isipalaudi. Alright. Nokuti vanhu kuti kwairi uri kushesherera taura tiri handi but try kutaurisa futi newe isa volume iperere kufoni yako futi kuti vanhu vanyatsonzwa. Alright. Alright, ndobva ndakushandira muna ndaishandira manje anga muEthiopian manje. Saka mari yose ndaiti ndikaitambira every month ndaiti ndikaitambira ndaenda kuhembe. Ndainozinga hembe. Ndasinganotenga kumashani ndainotenga muEdgars nomuwete. Alright. Then ndazadza monaki yangu yehembe zimonaki iri kupeji yehembe. Alright. August ndishanda, December ndishanda kusvika December. January manje. Then murume one day, murume ipapo. Pana maini wako? Aiwa peti pamaini kubasa ikoko. Okay, kubasa alright. Then ndobva ndizvoni mukadzi wangu inini anotaurisa chichi apa agone futi bonde. Akutaura newe? Akutaura nemi. Alright, bati wakadaro vanhu vari kuti foni yako ndofunga kuti hameno tiri kuita sei saka vanhu kuti havasinyatsodzwa rega ndivape feedback. Right, mwana uyu ari kuti achipinda ari kuZimbabwe akada kuuya kuSouth Africa kutsvaga basa. Ndobva ataura nevana namaini vake vari kunoti ndoda kutsvaga basa kuSA vakati uya. Ndobva auya kunoku ndobva awanirwa basa pamakoreans anotengesa hembe mushopu. Saka mushopu meme anoti vaichinjana kuenda kuti umwe akaenda kuti umwe akadzoka muoenda kuti. Saka yanga yatime yake kuenda kuti vaimwira mustoreroom. Ndobva apinda mustoreroom achimati ndobva muridzi weshopu atevera ndobva akiya dhoo. Handiti saka uyu hanzi handina kuti ndakangosvika kuti madhiri ape kuti andikire dhoo. Ndobva murungu ati mukorean ati ndoshandisa chiprotection condom ndoda kurara newe. Uyu ndobva aona kuti panapa ndikascreama nakudi haibudi. Ndobva ati handingakwanisi kurara newe nhasi because ndiri kuperiod tozorara kana ndapedza. Mukorean akati bho. Saka asvika kumba akasvikoudza mainini vake nanababa mini vaigara navo kuti ndochi zvaitika mabasa vakachika kudzokera mabasa kuti kutsvagire kumwe. Ndobva agara kumba ndobva azomutsvagira basa kumuEthiopian. Saka kumuEthiopian kuti kwanga shanda hanzi ndaitambira mari yangu ndaitenga hembe dzemunana Edgar dzinodhura muna kirangu kuzara nasingatengi hembe dzemumaChina. Hanimona. Saka one day muEthiopian akutaurawo nemusikana uyu pari kushanda zvikanzi ini mukadzi wangu anotaurisa plus mukadzi wangu agone bonde ndopatagumira ndobva zvanzi chii.
ndotobva ndaziva kuti uri mhandara ndokusiya. Ndobva ndaramba ndikati haya zozvandiite izvozvozvo weda kuti ndiri mhandara kunoti handina handisikuda zvokutariswa. Saka baba vangu vakutongondinyenga vakutongondinetsa everyday. January yanga January 2013 vakutongondinetsa everyday. Saka apa taishanda pambari pacomplex ndobva ndakutotaura nomwe musikana ndikati aine basa handishada tokumbura munditsvagiro rimwe basa because pabuwe pangu apa vakudesi vakuda zvokurara neni. Musikana uyu ndobva atoti handikupi handikwandinogara kwandinogara kulocation kwandinogara kudhuze kumasuburbs kunowanika mabasa but unenge uchishanda inenge iri stay out unenge uchitoenda uchitsvagumba. Handifanira ngoti airi bhoo zviri nani because kwamainini wangu wangaine murume plus one room kuti ndirambe manje ndiri ipapo zvina zvisingaiti. Ndobva umwe musikana ndobva atoti nemunhu uda kuenda ikokoko handiitisi. Ndobva ndaenda nemusikana uyu ndikati hatinenge takushiya chirendi nekutenga chikafu. Then taenda yanga end of January February tatanga kugara nemusikana uya uyu. First ndabhadhara rent because musikana yakati aiko zvino handina mari. Ndabhadhara rent ndakatotsvaka basa February tikabva tatorovana ini ndikawana Monday to Saturday then iye akawana 2 days tichishanda February ndobva ndasanganawo nemumwe mukomana wemunomu anoshanda ndewe mutemo purisa badadanana nemukomana uya. Saka uyu musikana uyu manje andika kuti akati ndambira mari haachadi manje kundibatsira chirendi nekutenga chikafu. Mari yake yese yakungoenda kupi yakungoenda kuairtime. Chiro munganga sade zvekuita basa ndikaenda kubasa ndengosvika mapizza usina kugezwa musina kuchimba musina kutsvairwa. Ndengosvika ndichingoita painozokutaura handigone futi. Saka ndipo akabva atongondipima kuti munhu yakazonyarara saka renda ndichatobhadhari chii. Saka funga kungogara. February ndakabhadhara then March April akunopera manje ndaenda kubasa. Ndobva iye ashanda 2 days then ndobva ndifonera ndiri kubasa zvikanzi ndokumbira undipo dress rako riya rakati mumonaki yako ndida kuenda kujobhiki. Then ndobva ndachioushi because monaki yangu ndailoka nemanhamba. Ndobva ndachimuudza kuti avhura nechini namba yakati ndobva avhura. Handiri kuziva kuti ndatorongerwa te. Ndobva ndachaisa enda ndasvika kumba totambirwa kubva kugedzi pamba pataigara. Ndazone ko munini wako aenda kuZimbabwe. Kwanga akadii kutaura kuti ari kuenda kuZimbabwe chichi because ndangomuti munin'ina wangu tanga ari mudiki kwandiri. Ina ndine 19 yanga ine 16. Then ndosvika ndati haana kuenda kuZimbabwe aenda kuJoburg achanosvika mangwana. Kanzi aiwa aenda kuZimbabwe ainge akatotakura zvimonaki zvihombe. Ndikati kana nofunga matadza kunyatsoona. Kanzi aiwa kutaura chokwadi because monaki ndaiziva kuti ndiyangu iye anga asitori nohembe anga achingone handbag yake. Then ndobva ndapinda mumba kutoona zvishuwa monaki hamuna. Hembe dzangu zvese nebhutsu zvatakurwa zvaenda ndangosiiva nehembe dzandakananga ndakapfeka musi uyu. Ndobva ndafona
ndobva ndazama kumufonera vaatodaira foni tikanzoni ndikati kwauri kupi tikanzoni ndiri kuuya pane zviri kuitika chichi apa munhu atori mubhazi akutoenda kuzimbabwe chaakangogona kubvisa mumonaki imomo ende passport ndoyega yakabvisa mumonaki zvimwe zvizvi vatakura bhainda ende hembe dzangu sesimeri ndaitenga hembe dzekuti ndozonopfeka kuzimbabwe because ndandisina tariso yekuti ndichagara muno zvekutodaro takawanda dzacho dzaitova nemastickers ndobva ndachioningiriki ndobva atodambura mamwe mastika dzaakaenda akapfeka akazodambura mastika akatosiya akatosiya mumba imomo ndakarwadziwa zvisimiri zvoka ndakarwadziwa zvisingaiti then abva ndangosiya angoita mheno mwari ndinoziva ndakontinya kudanana nemupurisa wangu uyayo zidanana 2015 ndobva ndaona basa manje pasafe station pasafe station apa panga pakubhadhara ndaibhadharwa ngo mariri 9 then ndobva ndachoita side hustle yangu kutengesa matapaway nemaperfume then zvoti pamwedzi ndabata kuma10,000 ndobva ndati rega nditenge stand kuzimbabwe then ndovaka imba yangu ndobva ndatotenga stand yangu ndatenga stand yangu cash ndobva ndatumira ndaba mukuru wangu wane karori kuzimbabwe ndobva ndatovatumira mari yezvidhina yekuwaka 3 rooms ndobva ndakatumira mari yotenga first brick iwo ndobva waenda kunotenga inozi farm brick waisa stand kweko indandisiko kandaindomira ndichiti nditengero zvidhina mundiendisiro kustand kwangu iyo bva vanotenga farm brick yavo bva vaisa ikoko kustand kwavo then imwe yacho ndobva ndatumira munyinyi wangu ndikati ndokumbirawo ava chiitawo zvezvidhina iwe uchinditengerawo madoo frame neshishi nemabhirita then imwe kunogona ndakutenga furniture manje ndikatenga masofa ndobva ndatumira fridge ndatumira stove ndichitumira then zvese zvandaitumira vamukuru vangu vaiva nemota veve ndovaizvitora kati amenyini kumba kwangu kune space kunze zvinhu zviri ndizvichengete ndikati apo ndobva ndagara ndikutya zvinhu zviri kufamba kuzimbabwe imba yangu iri kutowakwa ndobva ndafona ndichibvunza munyinyi wangu kuti haufa imba yapapi kanzi nemunyinyi wangu zviri kunoku zvakaoma ndakatosvika kuti ndokuudza sei mari iye yakatorwa ine murume wake manje akatora akatora passport ndobva akatora passport emergency ndobva aenda kumesina vahodha zvinhu zvekutengesa vafura free market yake ndakarwadziwa ndakabva ndapirirwa sesimeri ndobva ndati oraiti chinditarisowo kuti zvidhina kuuzvo ipapo ndasati ndaziva kuti zvidhina zvakaiswa kuifa pambrick ndichitarisowo kuti kustendi zvidhina hazvizobiwe here zvichiriko here ndobva aenda unotarisa zvidhina zvinonzi zvidhina zviriko ifambrick ende zvimwe zvacho zvakatotsemuka mvura yakatombonaya zvimwe zvacho zvikatonyunguduka zvezvokutopwanyika nemvura apa mari yanga ndatumira sesimeri yekutenga anonzi first brick yanga yakawanda ndobva ndangonyara ndakabva ndapererwa sesimeri apa zvinhu zvangu ndatotumira zvinhu kuti imba yangu ikapera
ndakutobva ndatoisa zvinhu zvangu, masofa angu, firiji zvese. I think chanandisina kungotenga chete inga iri wardrobe nekitchen unit. Then stove, fridge zvobva zvikanzi nabamukuru vangu vai, menini sezvo kusitendi kwenyuku kusati kwaiswa magetsi, kumbiro kufanira kushandisa fridge yenyu, then ndozvokupai mari yekuti mutenge. Ndofanira ngoitobo ini nditongoriwo munhuwo handitombogonawo kutongoramba. Ndobva watora fridge for kushandisa. Nanhasi fridge haisati yabhadhara ende hapana kana tariso yokubhadhara wefridge iyoyo. Then hanzvadzi yangu ndobva yapedza chikoro akati asisi ndokumbirawo mari yelaisensi, ndokuda kuita sei ndava nabasa but handina driver's license. Apa ini handina mari uku kubasa kwangu futi kambani yabva yavhara SIS MELLY. ndobva ndati zvona saka ndokumbira kutengesa stovu yenyu. Stovu yangu yanga iri ma2-piece aya. ndobva alright tengesa, asi kana waona basa kunditengera stovu yangu zvanzi alright. Ndobva bamukuru vangu vaiva ndobva zvinhu zvanga zviri kwabamukuru vangu ka saka wangasingangoenda kunotora kakusina kuvaudza kuti ndakutora zvinhu. ndobva hacho vaudza kuti andoda kutengesa stofu chichi. Bamukuru vangu vaibva vati andoida ndichakupa mari yasvika yelaisensi. Ndikati alright. Stofu iyoyo SIS MELLY ndakaitenga almost 6,000 kuti kofi inenge iri payo, chihopu chiri pacho almost 6,000 plus yandakatumira yaisvika 8,000 zvese. ndobva haningirikina ndokapiwa 120 US napabamunini vaya nabamukuru vangu vaipapiwa 120 US. Zvikanzi imwe yacho ndozokupa apa munhu ada kutora license emergency. Ndobva angotorawo mari iyei, iyi yacho kuti ichiuya haichauye yasara apa ada kutora license. Ndobva azongozviramwa zvelicense yacho, mari yacho nanhasi hainazomboperera futi, bva zvangopera zvakadaro. Apana mupurisa wangu tiri kudanana, nyaya yangu inzvikuisa ndichienda kune uko. Alright, no problem. Aiwa takateerera hande nyayo. Sanganisa koitako mvenge tinenge tichida kutinyatsonzwisisa. Apana mupurisa wangu yetu danana zvokusodanana chaizvo. Ndobva tatoti tatoronga kuti ngatichiite mwana. Anga 2017 then mwana ndakazoita 2018 apa kubasa ndichaenda kubasa kambani yavhara. Ndakungoita zvekutengesa matapawe nemaperfume. Ndobva ndaita mwana wangu vakutogara ndaigara namwene zvese ipapapo. Saka wamwene wangu haungasingandide. Ende waita sorry hold on, waita akwataura naye miguys, watoti akwataura nyaya. Pane musikana andifonera achikwa ndataura nyaya yangu akarohwa nawamwene wake nezuro zvibhakera chaizvo. Pane mukadzi ari pana pamudhayarisi akarohwa nawamwene nezuro, angatoti ndoda kutaura nyaya yangu nhasi but ndichazoitaura kana ndichitati nhasi andingambotsikwanisi. Ndikanditonyora pasi, watogona ukataura handi akomberi nditonyora pasi. Wamwene wangu anga asanga zvendide asanga zvendide kundiudza pa face to face chaiyo kuti basi ndolili mwanaka mwanaka kasinyalili kwelikweli. Imagine mwana wangu angamborori saka ndobva ndangogara chingozvo kungoshingirira ndisati ndoita nhumbi yarwadza zviye ndaenda kuchipatara. Nhumbi yangu yakaita 10 months.
mwana anga handina kana kutomborwadziwa nenhumbu zvezvekuti hanzi nhumbu inorwadza chichi kana anambozvinzwa mwana kuti ndizovende kuchipatara angatoitira tsvina mudumbu ndobva ndaitwa operation ndaitwa kuchipatara ndakaita 2 weeks zvokuchipatara ndaiti pese pandaiti ndikara kungoisa musoro pasi ndaitanga kudzipwa sisineri ndichinyatsona maoko emunhukadzi achindidzipa ndaitomoswa nemanesi ende pandaimuka pacho ndaitomuka ndakazvidzipa inini maoko angu ezari 2 muhospital muhospital sisini manesi achitonditi asi uruda kuzviuraya apa usingatoziva kuti ungoisa musoro pasi ndaitotanga kudzipwa ato ndichizvidzipa futi ndirini 2 weeks dzese ndichingozvidzipa ndiri muchipatara ndofa ndabuda pamwe nonga vandiita vasi kutondidawo zvishuwa ndakutanga kuita sleep walking zvekufamba ndakarara ndaingobuda mumba usiku ndototanga kutongofamba nomusi ndakabatirwa kupolice stations ndichifamba ndakarara saka apa imwe zvekumasowe ndandisingazvizivi zvekuita munhu unoenda kumasowe kuzimbabwe ndopinda afm saka munongoziva kufm zvemasowe vanongoti kwete saka ndandisingatombozviziva kuti munhu anoenda kumasowe ndobva tonzi nomwe musikana zvikwanisa iwe wadi kuenda kwanga ari muzimbabwe pane muzimbabwe naruka anobatsira madzibaba chichi wadi kuenda kunobatsirwa ndobva ndatoenda kumadzibaba wewe ndosvika madzibaba wacho havana kana zvezvino zvavakambondibatsira zvavakambondiudza ndobva vanditi munofanira kunamata batitora ichi namba dzangu pese pamunenge makuna munofanira kunamata na9 12 na3 then pese pamunenge makuda kunamata munofanira kundifonera ndati alright ndasvika 12 dzakwana ndafona kuti ndiri madzibaba ndingati chinamatei bosi vaiti tonamata tese tofanira kunamata tese ndafona madzibaba vakuchondiudzva kuti ndoda kuti uite Juliet wangu vakutondinyenga futi pafoni ndine problem ndoda kubatsirwa munhu akutondinyenga ndobva ndatoudza musikana wayo ndikati pamadzibaba wavo ndozvavanoita vakutondinyenga pafoni musikana yakabva atotora foni vawafonera madzibaba ekutanga kuti watsvuka chikoimi mota munonyenga mukadzi wemunhu seichichi mazvida kutokuwiwirai kumasoro penyu tokunyadzisei zvonzoni majemi ndimi chatonyara apa musikana wayo ndofunga aitongoda kungopashishidzira madzibaba wewe ndobva vatomhanya kunoudza mukadzi wavo kuti pane mukadzi akadai akadai apa inyange asingazvizivi kuti ndine murume vaitoti pamwe ndiri musikana pane mukadzi ndiri musikana akadai dai akauya ndakambodanana naye saka iko zvino zvakunditiretena nekuti ndamunyima mari yanga achida akunditiretena kuti ndoda kunyadzisa pamberi pewanhu chichi madzibaba ari kudza mudzimai wavo ndobva wauya vakudza mudzimai wavo pamudzimai wavo ndobva atobvuma kana kuti vanga vakabhutirwa handizivi ndobva watouya madzimai vavayo kwandiri kutondikonfranta kuti koima nemurume wangu chichi ndobva ndakatrenda pafacebook ndaudzwa murume aiwa kutrenda feya chaiko zvekutochifamba uchifamba utonzi ndiye uyu ndiye ukauyu ndiye uyu fake news ndobva ndaudza baba wekwangu ndikati kumadzibaba kwandaendawo ndozvandaitwa chichi isoso
ndobva tora namba bvafonera madzibaba uye zvikanzi ko ndeipi kanzi musikana wangu takatodanana saka papa akuda kuparadza imba yangu nekuti ndamunyima mari chichi apa asi kuziva vakamuti apa murume wangu mupurisa apa mwana wakazobata here mwana unaye mwana ndakazomubata zvangu ndobva aningirikira saka murume wangu ndobva nditi hande ndoda kuona kumba kwani kwemadzibaba ndobva ndati obva radhiraivha dzaenda kwemadzibaba kwefi hazina kupinda manje akangoti ndoda kuona pamba pavanogara ndobva ina handinakuziva kuti munhu ari kurongei ndobva dzadhiraivha dzadarika apa ndopavanogara chichi saka mangwana makuseni aitoenda basa na6 apinda ndobva adhiraivha mota yake yebasa bva aenda kumba kwababa vavai kwamadzibaba vai bvavashedza ndokumbira kuona tate muruti ndobva vabuda ndokumbira kuona mapepa enyu akubvunzwa mapepa akushandisa zvebasa papersonal grudge rake akushaitisa zvebasa mapepa hana angasinawo mapepa wepapo kanzi pindai muningirikeni mota pindai muvhe tindi apa hazviitike kazvo zvekuti unonosungira munhu mapepa pamba pake hazviiti saka baba zvakatovashamiswa kuti kumupurisa ari unondisunga pamba pangu ndobva akutongobvunza kuti komuri kundisungirei zvanzi ukusungira mapepa auramba achingovhunza ka ndobva azonzi urai ndikusungira ndikuudze chokwadi manje one ndikusungira kuti uri mufundisi wenhema two ndikusungira kudana nemukadzi wangu mukadzi wenyu upi hava kutsanangura ndobva akutanga sori chichi ndinambodana naye chichi zvikanzi too late vaiswa bvatoendeswa vachosungwa toendeswa kulindera kuzimbabwe vatodhipotwa ndobva aningirikira neno kana kuti akazodzoka ere handizive ndakundinyati ogara pamwe nangu haana kusvitopa kuti harasa mama wawatita movie ini kumba kwavamwene vemunhu ava vanyu vatsvava nemurume wako kwati mairoja taitogara pamba pamwene wangu ipapo murume wangu inanga akavakawo 2 rooms dzake kunze vamwene wangu achigara mumain house iwe waidowewe mukadzi wemunomu ndobva vakaona kuti wanditadza vawaida kuzama kundiuraya padhizvo zvaramba pavakuendera mwana wavo manje waindei mwana wavo ari kubasa ndobva ngodona vakutanga kurutsa ropa agurutsa ropa ndobva atitakurwa neambedzi vaendeswa kupi kuchipatara akagara almost 6 months ari kuchipatara then paakabuda unongosiyawo nemuno manofarira zvin'anga vaenda mumasango make andobva achiudzwa kuti mai wako chichi ndovari kukonzeresa bhosi havadi mukadzi wawina saka ini ndobva ndachongoona kuti panapa hapachadi zvemunamato pakutoda action ndobva ndachongoti inangu handichadangu zvekuti tirambe tichigara tese aidha iwe uchafa kana kuti ndini ndichafa wozovakanditadza unogona kundiuraya physically ndobva ndatoushu saka tandakura mwedzana iye hasi kuda kuti ndiende ini ndakutoda zvekutoenda handichatodi ndobva ngoti alright chitora takura zvinhu zvako uende ndobva ndakandipa hangu property yese ndobva ndata apaina handichashandi ndikutengesa maperfume hazvisi
zvanga zvisingambofa zvasisafambi semafambira zvaimboita. Ko mwana wako wangu asingamudi futi vamweni? Mati? Mwana wangu asingamudi futi vamweni wako? Mwana kumuda wemuda so ende ndiwakatomutumidza zita ranaro. Alright. Ndoba ndachobuda pandaenda apa handina kwekuenda, handina mari yekuti ndibhadhare rent. Saka property wakatora yose iyoyo wakapiwa kaisepi? Usina mari yerent? Pandakumbira kunosisa kune neshamwari dzangu. Alright. Kumwe ndakaisa fridge. Kumwe ndakaisa fridge stove TV stand. Kumwe ndikakumbira nemubhedha akandipa zvese, akaita zvokutondiranwira zvese. Kumwe ndopandapa mubhedha anga asinawo mubhedha wekurarira. Ndozotora zvinhu zvangu kana ndaona basa ndozozvitsvaga room yangu. Wardrobe nezvese nechest of drawer ndobva ndasiya kumbira kune wangu. Ndobva ndadzoka kuJoburg kuya kwamaini wangu vaye. Kwa maimbogara nemurume wako maigara kunzvimbo ipi? Taigara muJoburg muGauteng muno, but kuri kuwestland side west. Ndobva ndaningirikira ndadzokera kwamainini wangu kuya apa ndane mwanaka zvasiyana nemukuru nemunge uri 1. Ndofanira kutenga mwana wangu pangaine 9 anga atone 9 months achiri kupfeka mapambasa apa mukaka anga achinwa mubhodhoro nandatomusisa mukaka ndotomusisa zamu akuna mubhodhoro apa ndiri kushanda handina mari. Then maini wangu wewe ndovanditi panapa manje kuti tigare tese mu1 room hazviiti. Chiita sei titsvaga room. Then mouya muchinokodya kunoko. Saka ndakushiyana mainini nevamwe mainini wangu munyinyi nawo mulanga ine muroma. Ndobva takushiya apa ina ndiri kushanda mari yandiri kungowana iri kungopezawo kurendi. Kumupurisa asi kukupa here kuda kumwedzi kwomwana? Mupurisa anga atoramwa akuto ndikamukumbira mari atongondipa 500 rand chete. Aikwanisa kungondipa. Ndobva ndaningirikira. Ndobva chingoshiya mwana wangu ndikatanga kumupfekedza t-shirts maini. Ndanga kumupfekedza t-shirt apa ndisisina kamari yekutenga mapambasi. Mukaka ndisisina futi mari yekutenga mukaka, ndakumutengera ndakungomupa tea achinwa tea. Ndobva ndaona basa neimwe kantini yanga isoto kantini. Saka taishanda tiri 3, murume wacho ipapo nemuridzi weyoyo nemukadzi wake neni. Saka makuseni taiti tikamuka ndisa inini ndindanovhura shopu ine murume wotevera, mukadzi aizouya kuma12. Saka pamakawana rume kuloja apa mawana rume kusheyai makanotora zvinhu zvenyu mukapuwa inyu zvese zvavamasiya kuvanhu? Aiwa izvozvo zvinhu hasati ndatora kutori goti pandinogara kune zvinhu mukanga kuine zvinhu sesimeri kukruger stop. Then ini ndinogara kuchigara kuJoburg. Even mari yacho yokuti ndinotagurisa zvinhu pambasitorina. Saka ndobva ndawana basa mukantini imomo. Ndashanda one day ndakashanda 2 days ndashanda day rechi3. Ndiri busy ndiri kutopira mapotatoes. Murume uyu ndiri kuoneka murume uyu atova neni nakutingundira. Tikanzoni akutoda zvokutorara neni. Tikanzi
ndikuitira zvese zvaunenge uchida kana even mwana wako ndomuchichengeta ndobva ndamuita futi stairi yandakamboita uye yaida kuurara inini mukoreyawo iko zvino zvinhu ndiri kupi mwedzi tozozviita kana ndapedza zvikanzaawo right ndobva abvuma vandangosiyawo futi basa racho pabva nemari yacho zviisava zvangosara back to zero tagara apa zvinhu zvangu zvezvi kwandakasiya stovu nefriji ndobva ndifonera kanza handisisina space kwangu tazi stovu iyi hapana zvinhu ndakati wauza kuti wafanira kushandisa zvikanzi stovu iyi vanhu vazhinji vari kuita sei vari kungopinda vachingoyemura vachingoona chii saka ukazoitora manje zvinenge zvakuzonyadzisa saka zviri nani apo ungogare vaitora tikati iko zvinozvo kuti ndiitore handina kana kokuiisa asi kuti ndiitakure ndiense kutopic handina mari kasi manje toita se hapana zvekuita because tozvinozona tofunga kuti ndeyedu tataura hapana handisina choice pandatengesa fridge tataura tiri kanatengese fridge pandatengesa fridge ndobva mari yeye ndatenga kudabhadhira rendi ndatenga grocery yapera stofu ndobva ndati saka nditsvagire munhu anoda chitofu ivo ndobva vatoti isusu tiri kuida pakutaura kwanga akaita nyaya yakanga akati wanga akazotagidza kuti chi ndivatengesere ndobva vati tiri kuida ati alright munondipa chi stone handakaitenga 3000 ine yanga ichiri nyowani yanga ichito negaranti ndobva ndati alright saka mungondipo chi 2.5 sezvo ndakaitenga 3 zvikanzoni ko ka5 wakaitirei ndobva ndangoti alright namuda kundipa mari ichindipai 2 yacho zvikanzi alright chisenda chi bank account ndobva ndatokumbira bamunini wangu bank account vandatofanase vandavatumira pavaisa 500 rand ini ndofunga ndikuisirwa 2000 back iwo bvaisa 500 rand kati ko zvanaisa 500 rand 1 kanza imwe yacho chazoisa chichi ndangoti alright vandainingiriki mwedzi wacho waitera ndobva ndaisirwa 400 zvaita 900 kubva ipapa ndazomboisirwa futi imwe zvatongopira zvakadaro zvakatopira yakatongopi 900 ndo yandakatongopiwa isu zvapera ndobva chagara ndobva ndazowana zvangu basa kuri nani pandakushanda ndobva ndati achirega ndidzoke kupi kulokesheni kune zvinhu zvangu vandatora zvinhu bhedhi ndoyandakawana but manje ndakangotya kuti nditorere munhu anga achirarira kana ngoti alright chitongo chingotora kana chitenga matress ndakurira pamatress apa stofu handisisina fridge handisisina TV yanandina TV ndo ndakatakura TV ndikaendesa kwamainini wangu TV yobva yafa ndobva vati titengesere TV yako pandavatengesera handisisina TV stand yandakasiya kuya kwandakasiya fridge nestofu TV stand matv stand ayeyaka mamapfupi yaitoshandiswa kuita bhenji yaitogarirwa saka ngatosheka ichatoshandi vana tongotora vanangorasawo
wardrobe chest of drawer zvanga munongoziva kuti ukabatisa munhu zvino ukamambo kune kuzvibata zvakanaka zvanga zvatosakara panangozvisiya chandakangosara nacho chandakangosara nacho pazvinhu zvangu zvese dzaingova hepi dzangu nemaplates chete zvese zvazvaparara zvese then stand iyaya haisati yawakwa apa stand yanga isiri yekanzuro ndedziya dzekwalasabhuku dzedziya ndobva ndazvofonera zvikanzi stand manje kanzuro kuda kupinda kuti ipe vanhu mastendi nhamba manje stendi yako ikasvika pasina kuwakwa vanokuitora ndovanango apa ina handina kana kutombotangira kuti ndingawaka ndobva ndatongoitengesa ndatsvaka anoida apa ndakutombotengesa zviro zveemergency muna ndakatengesera stendi ina ndakaitenga 20,000 US rands ndakaitenga rumarands it was 2015 20,000 then munhu akaita ndofatisa but handina cash manje ndongokupa half ndati alright apa nditodesperate zvangu mumbaka mangu mutori ground hamuna kana chinhu ndobva ndipa 7,000 imwe yacho ndakubvunza ko mari imwe yacho yasara ndakutongoudzwa because nditongorohwa futi yakadaro mari yandakawara 7,000 yandakangowana pastendi yangu zvakatongorohwa zvikadaro dzini ndagara apa imba manje ndadzoka kulocation kuya munhu kwandakaisa stove kekwe ndobva atonditi pamba pedu pane room kana uchida room panogarika chichi hapana futi landlord ndobva ndaenda kunogara pamba pai apa ndatengawo chistove changu chisecond hand zvima 2 plate zvine oven zvezvi chimwe chicho plate yacho yakatofowera mukati zvayo yakatotsemuka zvazvokuti ndikakana ndichitobika andinotobika tsigira ndichinyatsomeka sure kuti mvura yafuti haifanira kupinda mukati apa pandiri kunogara zisimeni ndopane stove yangu and ndoiona every day apa yakabhadharwa 900 stove yandakatenga 3,000 handina stove ene zvine zvichindirwadza every day kokamubvunza izvanoti kudii ndakamubvunza ndikati ko zvanzi stove yange yakafa 1 plate saka baba vobva vanoigadzirisa saka takangoti mari yacho zvazangokabhirana bazi ini handigoni kuvhunza futi zvikwereti zisimeni kuramba ndakungoti nhai ndikangoona kuti hazoda kundipa ndobva ndatongorama ndobva ndatongosiya saka ndakabva ndatongosiya ndatongosiya zvakadaro stendi yai zvese zvapera zvese zvandakashandira zvese chakasara kumusha chandoti chandakasara nacho masofa nemadining chairs ndozvika zvandakasara nazvo zvandakashandira munhu yane stofu yako iri kurwadza uyu haugoni here kumudzosera 900 rand yako utore stofu yako beki handitori 900 basa ndoshanda zvangu basa but ko zvinhu zvindane maresponsibility akawanda mwana apa nanosaka nemwana wangu ndiri kubasa ndomubhadhara rendi basi chikafu saka handitorina 900 yekuti ndimupi apa inini uyu baba
vakabva vachorora atonomwa mukadzi vakutogara nomwa mukadzi Mutswana. ndive kumapedi kulimpopo ikoko but iko zvinozvazvo nababa mwana wanga taakuvirirana zvedu kuti zvemwana anondipawo zvake tenga hembe dzemwana chichi akuita zvakamufa onye Saka kuirana kwenyu kuri pamwana chete. pakwenguva pamwana zvapo. Saka vanotomboya kwauri. Vanozouya vanozoshanya every time. Saka kana vashanya havakupi hausi kuvapa makumbo here. Aiwa handisi kuvapa sisivili. Sure. Handisi kutombovapa zvangu. Alright. Saka ini ndakatrayo kuonisa zvimweni but zvakatamba ndakatrayo kuti ndimupe oni neni but zviri kuramba ndiri kushaya murume ndandinyatsoti uyu anondiitira because baba vemwana wangu inini munhu angaiti zvaiti takangoramba nenhau yekuti pane zvaitika ikoko but zvimwe zvese munhu angaripo angari sapotifa nerudo aripo saka wese wandini ndichiwana ka nenda kwakompeya nababa vemwana wangu uya ndichiona kuti havaiti semaitirwo anoita anoita baba vemwana wangu. Iwo baba vemwana wako pavanenge vachiuya kwauri vana vachimbotaura nyaya dzeko zvongopera munyaya dzemwana vatombotaura nyaya dzekuti ngadzokerani. Dzekudzokerana vakambotaura zvavo but ini ndakangoti handichakwanisi kuzi munhu atone mukadzi. It was last year. Okay. Saka fanangoti ina handichakwanisi kuzi watone mukadzi kudhara. Shwani ndiwori paprofile picture. Nemanakira wakaita waya kutaura kuti wakushaya murumewe. Kuvawana ndovavana sisimiri but mire ndakawana sina navemwana wangu ndakanaa ne3 but 3 apa ndokutanga tadana ndaiona kuti munhu wacho asi kundida munhu yanga asingandipe love yandaida saka one day ndobva ndacreata ghost account Facebook ndobva ndamurequesta ndamunyorera akazobvuma ndamunyorera kuti I like you chichi ndokufa ndakuda zvangu chichi so what are you married here kana kuti uri murelationship here ndobva ndoti handisi murelationship handisi married futi right takutodanana paipe apa arikudana neghost account yangu musi wevhale zuva 14 February ndobvamuka maku7 ndobva happy valentine I wish to grow old with you apa ighost account yangu iri kuudzwa izvozvo ini handisi kuudzwa zvanzonisaka zvairi vhale kudai so ngandisangani iwo wakaenda kwanosangana naye apa ndaitowira nehasha kudhara ndobva ndangotora mascreenshot ndobva ndamusendera mascreenshot ayo kuti azvizive kuti ndini wanga achitaura naye ola loko ndobva ndarambana naye ndadanana nemumwe uyu anga ari wese sisimiri kana kuti munhu ane chikumusha chakanyanya ndizive munhu anogara kupretoria aigara kupretoria sekuti kupretoria agara kupretoria
distance. Arikundishanyira. Yeah, arikundishanyira kubva ikoko. Aingouya ari maoko ari 1 2 1 2. Asina kana kubatawo kana pasoro. Kana sweet kana ngeke zvayo. Nai. Kana. Saka iuya kuzodla chikafu chako. Chikafu changu. Okay. Apanozoti ndine mwana chero sweet zvayo kuti ape mwana. Ndivanda toona kuti munhu uyu hasi supportive. Basi rudo chairo hapana. I love you chaicho yanga singabudi. Saka waingoitwako asingakuzi kuti I love you asaingoita chete. Aiwa ndizosvika hangu papo pekutoitwa sisimete ndotanga ndatombokufeta. Saka vanhu vese hamunamboda kumboitana navo havo vaingodanana chete. Taingodanana chete zvekuti ndotanga kufeta ndikaona kuti munhu hausi kutondida apatori napana handivhure makumbo. Alright, hauri right ipapo. Apa mukomana uyu anga ane mwana kumusha. Ndichitomubvunza kuti ko mwana unombotumire here chichi bhosi naida kuona kuti munhu andiudana naye ari supportive here. Mazita mwana anogara nambuya wake chichi ndondwara bhodhaja chichi basi mama yake achitombotauri kuti okay munhu kana asingagoni kuchengeta mwana wake ko wangu ini nanozomugona here. Wazviti. Ndatudza amaya zvikanzi apa ini ndofara kupfeka zvimamini zvimashoti zvomunhu mupfupika saka ndofila comfortable kana ndakapfeka zvimashoti ndibva nditi ini handidi manje mukadzi anopfeka mashoti chichi saka ini ndozvandotofila comfortable nazvo. Kanzani zvakwauri kana kuti uruda kurohwa nemere kana kuti urikuda zveuzvo. Saka ainowana muzoina handidi manje munhu anondiita take it or leave it. Kusiya. Kandaona futi munhu uyu manje anga aribo pazvinhu zvese anga aribo ari supportive anga asina mari. Pachipedza taita akauya unondiona auye kana neswiti sesimeli loripopu chairo ongo osvika usi ndakuigira loripopu. Saka zvondifadza zvongondifadza zvokuti munhu uyu ane chido chekuita basi haana zvake mari ondisira kana 20 rand unozotenga muriwo. Kana anoona sauya atoripo uyu basi anga ine tsvina manje. Angazi tsvina aishandepi? Ainoita zvimapisi job. Poko wakatedza kumugezesawo here munhu wako? Aiwa ipapo ndakati aiwa tsvina anga ina basa ndogona kundomugezesa. Ndipo ndatotenga roloni yangu perfume nefom bathi mouthwash ndobva ndamupa. Perfume yaidirwa zvichiwange yakudirwa ipapo 2 weeks bhodhoro rapera. Apa roloni manjika ndoinoita kuti mwapa musanhuwe iyo yanga isingaiswe manje. Apo mukanwa futi hamusi kukwezva. Ko waidi kungogara unte open umuudze kuti wona makuseni ndichimuka pandokwesha muromo like mwana asingazvizivi unomudzidzisa. Daitaigara tese maybe aizozviona manje apata asingagari tese. Okay, makadana nguva yakareba zvakadii? Several 3 months. But uyu makatomboita because makadhonza. Zve3 months kuita zvekurarira. Ndandisingagoni manje because aiti paida kuti andikise so. Waiwa muromo ndichinuwa. Ndibva ndatosudurudza. Asaishefa we? Anga kashefa zasi? Handizimi hanazo handini zvosvika kwese ikoko. Handizosvika kwese ikoko. Saka iye akabva atongozviona kuti munhu uyo ari kupretenda handidi.
tobva tongosudura kuwafu vaya vaita kutopira vaitwapo nditongoroinini zvangondindika zotongoramba. Right, saka nyaya yako iri pakuti one jambwa munyama uri kushandira zvinhu zviri kutsakatikira muvanhu inorwadza nyaya iyoyo. Makore ese auya muzvikafika chikushandira zvinhu zvodzokera kuvanhu. Two, kumarelationships chaiko chaiko hakuna kumirira zvakanaka. Pamarelationships ega ndikutaurire zvangu ipapa ndinoda kuti madzikoma ako nemadzinini ako ambotipawo pfungwa dzavo ndivavhurire malaini anditi panyaya yevarume kola feelings nemurume uya uchinadzo baba vemwana wako uchinayo. It's just that kuti wakaacta out of my emotions pawakakurumidza kubuda ukatiza ukadii, but mumbo deep inside of you murume wako uyu uchiri kumuda mupurisa uchiri kumuda ndochokwadi. Ndosaka usiri kugona kana kuti uone chakanaka pane vamwe varume uringoona zvinhu zviri negative because you are failing to let go ende chatokunetsa ende uri kukombeya varume. Remember kuti haungawani vanhu vana kufanana, haungawani munhu akaita exactly kunge mupurisa wokutaura andowana, haungawani munhu akaita kunge mupurisa wokutaura pese pasi rino. Saka as long as you keep comparing chete kumupurisa uyu, chero pakauya murume chewatenge chiti ndiye perfect guy uchanotsvaga fault chete kuti umuti because mwoyo wako uri kuna baba vaya zvokuti dei vaito apa papa watoti nyepera kuti kwanzi makumbo ana kuapa pavari kuuya vachizoona mwana apa truly speaking makumbo muri kumbopota muchiona ipa papa wako ngobvunda ngobvuma angu asi chokwadi aiwa chokwadi ndochisiva andiwana uchiri kuvada but uri kurwadziwa because vakaita move on. Ndikunyepera here kona no pamakumbo zvapandiwa SIS MELLY because ndishandisa one room mwana arimo plus munhu anosara nemwana but kumuda zvako mwoyo kumuda kutaura chokwadi uripo ndomuda because ndaimuda nemwoyo wangu wese but kuti ndizogerane naye hazvichaiti because of mukadzi. Asi mwoyo wako uriko saka uri kuona kuti as long as you don't let go of this man chero pakauya murume akaita sei uchange uchingoona mamistakes chete haumbooni chakanaka. ndoona kunge ndiri kusangana nevarume vasingaiti ingawataura wani kuti kwayo yopesira anga ari caring wana asangane zvinhu so ndaingotora munhu wangu muchina paanouya papa pakuzokuona pinda muteleti ugeze sha muchita nyaya muchitaura nyaya uchitomudza munhu ane pfungwa dzinonzwa anotonzwa kuti kutaura kuti kudi andika geza shamwari ogeza kwesha muromo sha rolo naidi gwichidai unondira zvakadai and dressing kana kuti marande totenga hembe dzakanaka womuchinja munhu wako mupfekedza andozvona. Uyu manje uyu nana nditori neshungu dzekuti ndomuchinja but iye manje akabva akasika kuzviona kuti munhu wanga anenge aveka kundisema saka akabva angosuduruka ega. Alright, and uyu wesitofu yako ushu mukadzi ushu tofanirwa kuti timuudza kupe mari yako bheki chero dai sitofu yakagadzikwa yakafa hakuna sitofu inozogadzikwa zve 1.9 one plate hakuna zvakadaro. Imari 900 pakashota mari 1.2 hapana zvakadaro. Saka anofanira kupa mari yako bheki mukadzi ushu anofanira kupa mari yako bheki yakasara kana kuti yomupa 900 otora sitofu yako. Ndonya iripo then ndo panyaya yekuti jambwa anditika ewa ritoripo munotori nemweya it's a demon actually, it's a spirit yekuti unoattracta varume pese wakambona zvinoita. Sorry to say this but it's an example usazozvitora out of context ne example. Wakambona ukanotenga chikafu chakanaka ndingati chikafu chakanaka ndikatingoti ukanotenga pizza kuti Bonias pizza andiona ukauya ukaisa apa poita tsvina yemwana kana inenge iri paside apa handiti nunzi dzakwanda dzinomhanyira kuti dzomhanyira patsvina dzisiya pizza handiti exactly. Saka kamwe it's a spirit sinakumira zvakanaka. Kune mweya iwoyo wokudaro, mweya wokuti unoita 1 step forward 10 steps backwards. Mweya is a spirit andika that you need to pray for, that you need to cut andiwana kuramba such kind of spirits kuti Mwari handizvidi mashandiro wakaita kubva uchitanga kusvikira muno hapana chawamboto wabata wango Israel nemasofa nemadining hunge asiri kushandiswa kuZimbabwe otherwise uri kungoshandira vanhu
kungoya kuzoti madhatirisa kungoshanda upa vanhu zvovharana upa vanhu zvovharana. You need to do something nazvo izvozvo. Apo madining kuti dining chairs zvisimeri mumwe yacho ndakatumira ari ndakapisa maskuru ndikatumira asina maskuru. Ndobva asvika kuzimbabwe maskuru acho ese akaraswa haasi kutombogadzirika. Ende ndakatoatenga kune mumwe muindia abva nawo kuDubai. Saka maskuru acho ndakatotsvaka ndikaashaya akachongogara zvakatodaro ende handifungi kuti achashanda. Kwakatenga kuno kwagonere kunomupa ode kuti akodhi zvemaskuru iwacho? Ndakatoenda kunomubvunza akati ndakatotenga kuDubai ende kuti ndidzoka handitana tauro yekudzoka ikoko. Zvakachongoparara. Right. Makoma nemadziningina emusikana imbuchifonai tinzwe. Fonai tione makoma nemadziningina emusikana timbonzwawo pfungwa dzenyu kuti zviri kufamba sei panyaya yemwana uyu, obatsirika papi, obatsirika sei. Andika ndoda vanhu vano 3 chete vanokubatsira mwana uyu vapedza tozotora maybe 3 vane situation yakafanana nemwana ushu. Handichika vari kusangana nezviri kusangana nemwana ushu vati shere zvakushiya tisatafara. Right. Kola hello. Hello Kola. Taswira usora se. Taswira inini chananga ndichifunga ndipika ndichokuti musikana uyu chitsanga anofana kukanganwa nezvababa vemwana iye. Kana iye achitogutsikana kungosiwa kuti hazvichaiti kuti tirambe tese nenyaya yekuti baba vakaita mufoni ngaangochizviaccessa ndozvatovapo ndokuti akwanise kuita mufoni panyaya yevarume angazvitawo. And then panyaya yemunyama waari kutaura andinoona spiritual attacks. Zvimwe zvacho zvinotoda ibvi kutopfugama chaiko chaiko. Zvimwe zvachona zvinoda ibvi. Ipapapa mungandibvumidzawo kuti ndimubvunzo wanjeti ungori personal but wanjeti. Alright, chibvunza apo. Ndakachida kubvunza kuti pane munhu ataura nezvake wekuPretoria. Okay. Angandiudzawo kuti handisudi atataure zita rake but angandiudzawo kuti anogara kusaidi kupi chaiko chaiko because munhu iye mamenishera amuitana. Munhu wako baba wangu wangu asingadi kuchengeta nababa wangu wangu asingadi kuchengetawo mwana wavo. Uyu wePretoria wokusageza uyu? Aiwa, wekuPretoria tandiye wekusageza bapane wechitu atanga kutaurwa uya. Okay. Right, hanzi wekuPretoria akarusaidi kupi nokuti vari kufila kuti vamwe vanogona kutoita baba vemwana wake? Kundangotaura zvangu kuti Pretoria ndarisanga. Wangachitaura distance, angachitaura distance sekubva kuPretoria kuenda kuJoburg. Anogara kusaidi kwamunogara ikoko SIS MELLY. Wanogara kusaidi kunoko? Saka inini hangurege ndingocontribute panyaya yekuti mainini kana mafunga kana makunyatsoona zvekuti baba ava vemwana vakaita move on handiti inini chiri kukutadzisewo kuita move on plus pamwe kuti tikwanise kuvabetsera ndokunge tanyatsoziva kuti pamwe ndingazobatira nyaya iyi pamberi wakambonyanyonetsana nenyaya iyi iri kuita kuti iye atadze kuita move on aramba akasika pamurume wakambengaza hachadi. Ndiye here akarambwa, ndiye here akaramba. Iye haana kurambana nemurume, vamwene ndo vaimushungurudza achitozvidzipa mumba akuita mastepo vasheshe vaine vaitotaura kuti handifi ndakavigirwa mukwerekwere pamba pangu kuza kwara munhu muno vaitonetsa. Okay, alright, but ngaachingozviaccepta ndokuti akwanise kuchiita chi achikwanise kuita move on because akaramba akadafa. Ende vese vanouya nengochinyatsovatarisa kuti uyu ane tsvina uyu haazogoni chakati uyu anogona chakati uyu haagoni chakati baba vemwana wangu waita waABCD. Saka chekutanga maininика kuti mukwanise kuita move on
ita ende futi chimwe chinhu imbomireka usofters wakanyanya stop yachona chaiyo ndiri kuita kuti vanhu vatore advantage usofters hwachona hwakanyanya imboti mbichana ngoti kwakuso mbichana mombochinjawo esizoti munhu haangachinje akura pati imboti kwakumaini zvimwe zvinhu zvatina zvinotongoda kutoti kwaku kwete kubva mara ndinozonzi vanhu vanozodai zvikwereti zvangu handigoni kubvunza kana musingagoni kubvunza regerai kuvapa regerai kupa vanhu zvinhu zvenyu because once mangova chete vakaredza kubhadhara nekakunyarara kenyu kamakaita kahaingabuti zvinai mari kana iwo wamukombo wachona iwo ndo vamwe hani makaona vamwe uya vasinawo kana lollipop because vakangoonawo kuti aiwa uku kunongoendeka munhu wemukadzi ingoitoka kuti ngwarire ndichana so kuti ndikuti wakaputa papati ingoti kwakumainini zvimwe zvinhu zvatonaka asi maspiriti ekwata nemaspiriti neyachina pazvimwe zvacho zvinotongodowa iwe wachona kutongozviudza kuti regai ndimbochinja vanhu ngavashanisike kuti ndiye here uya wamo umboti changamu so ipapo panotomirza ndakatongogona kuita kutongokatsa vanhu vese vanga vari murai vangu vese vanondida ndine zvinhu iko zvinoti even shamwari handisisina tongorinini ndega handitombogoni zviya zvokuti mino inga mainini makangwara wani panyaya dzeku makakireta ghost sure makakireta ghost mukainvestigata munhu mukandoshuvira fe makangwara wani ko chingo chinchangamuchanga futi even in real life pakungwarangwara problem inini zezimwe wani handigoni kuramba ndine moyo wekunzwira munhu tsitsi yokuti ndichandikoshanachi ndobva ndatopa manje mune chipo aiwa une chipo augoni kuramba une chipo kunzwira vanhu tsitsi chakama chaya chikumbira makumbo change uchiva pako nokuti unongodzwirako vanhu tsitsi kufunga kuti iwoga vanonzwira vanhu tsitsi handidika but iwo ndo vari vatonzwirwa tsitsi handimukuona iwo vari kufunga kuti vari kunzwira vanhu tsitsi but ndichiona situation yavainayo ka iwo wacho ndo vanofanira kunge vachitonzwirwa tsitsi wacho handiti muri kuona saka zvimwe zvachona kuonaka ufanga kuti imimi kona nemi munomo makauya kuzoshanda muchizvishandira imini kana mine wabereke kumusha kana muchichengeta mwana wenyu kwete kushandira vanhu kola unopera una chaunombofa wakaita mulaifi nekuti uri kushandira vanhu tsitsi dzenyidzo dzinokuita hadzishandi pamwe pachona panotongoda kungoti asikukusaidzisowo ndokuti vatinozotaura kuti hapisi kuti tiri kuti uita mwoyo wakashata ba hatisi kuti ita mwoyo wakashata but kupa vanhu zvinhu zvawashanda iwewe just for mahara stendi iyo wakangopa hako mahara hatisandiro rudo rwachona aino kuti wanga usina mari but chakazoita kuti ushewe mari iko wakastendi iyo chi inyaya yekungopa ipo vanhu ndo rudo rwacho here manje zvino manje rudo rwako iwewe kana ruchizokusiya rwapa usisina kana option usisina kana pekutangira yeti une mwana ende vanhu vese kupa kwawaita ikoko kupa kwachona ikoko like now pane here ari kukubatsira vari kutokupa space nekuti havasi kubhatsira futi zvikwereti saka kona pamwe pachona imbomira zvekuti denga richakutenda but nguva inoi yatiri kurarama inoika inoda kuti zvimwe zvatinena mainineka tikati tatomboti jambwa munyama nerushavashava zvikutaurwaka titange totoona iwe wapena kuti pachako pachona iwo wakamira sei maonero andoita mainineka uyu sandiona zvimwe zvacho kuzviitisa mukuzviitisa mainini hamugoni kunyima hako tinogona kunzwirirai but ndatoyewaridhi kola pakuti havagoni kunyima iko zvino vanga vachimbokwanisa kuramba nemakumbo but semunhu asagoni kunyima pambera pandopesera kuzongopa futi vanhu nokuti havagoni kunyima vanhu ndatoyewaridhi papo kuti munhu wangu zvachapesera kufamba achingopa vanhu nokuti haagoni unohwasisi its just that vanhu vacho vari kumuvika havasi 2 persistent nevanga vanhu vari 2 persistent sereke dei akatova pakudhara because anonzwira vanhu dzisi kuti arega ndingomupa hari uya ari kukumbira uya anetse anyanya kukumbira rega ndingomufurira zvangu ndingomupa because ndo munini nangu have you been as soft as this kubva kare nakare but
Ngatize wati wakagara wakadai. Apa ndotonogeza tova nani because ndichiri kukura chaiko ndani I think matori wesme so maybe vanhu vachitora advantage neni because handigoni kutaura apa futi voice handina zvezvo kuto wave kuzvi20 chiko zvi ndizokasvika ndichikupinda 30 kozvino iyo mwedzi uno vari kupinda 30 midway haya hanzi mucomment section hanzi next second girl wauya sikona kaita serious. All right, thank you very much for thank you very much. Saka iyo wako wakazodiko murume wangu wachifunga kuti ndiye akaenda kuna kola. Aiwa, handisikuti izvoni variko baba kumbo. Handisikuti. Motogara mose? Pano vandori baba vemhuri. Saka muchigara asivari baba vemhuri kudai asimari havabudisi vakaomerawo. Muchigara mose kudara asimari vakaomera havasi kubudisa vasi kusapota mba. No. Chaita kuti ndibvunze ndechekuti pane vamwe mainini vakambojola nawo. After ndavabata kugara sematauriro ari kuita kola kuti vakaomera ikoko vasinga vakaomerawo ikoko. Oh, vakaomera kunana mainini. Asi imi muchipuwa henyu zvose. Vakaomerawo ikoko saka ndangofunga kuti pamwe ndiye munhu wandakambosangana naye muzviraunda. All right. Aiwa pakanaka. All right, kola. Thank you very much kola. Rikatizwe mama. Okay. All right. No, munenge nadziza kusapa vanhu zvinhu. I think wakaita zvakanaka first step kuita cut off vanhu vese kana upenyu hwako vanga vachida kudzisira masura. Chita zvinhu zvako wega iko zvino. Do your things uri one. Umbosana nevanhu. Panyaya yenhingirikiri, panyaya taurako. Bata wakadaro chimbotaura nehanzvadzi. Hanzvadzi, hello. Hello. Kola, hello. Hello, Simori, right. Right, zima imwe phone iri kumasure. Jaidzima simeli munofarere. Ndinofana ini muri seiko? Aiwa, ini ndinofara hangu. Mukagofanana namahoho makudai kwakanaka here? Kufanana namahoho makudai. Kutanga prince mahoho makudai. Ndibhocha simeli, but ndachida ngotaura hangu nakola ari kutaura hapo simeli hapo. Aiwa, hanzvadzi yangu inofara ngotaura chokwadi simeli bhozi. Vanhu vacho simeli vari kunzi vapota vachiuya ikoko vachibva vatadza kuonawo kuti munhu akamira sei utorara usiku hwese avari wese achizvita anosema uyo aita chinhanho wamukanwa wakomana itabidzawo rume wakaita seidzodzo dzewedu hanzvadzi inofanira kungotaura chokwadi ione kubatsirikana zviri raita. Anditi. Taura. Masikati kachena kwakanzi chinorohwa kwanzi chino yakakuda kola katara kwa chishoti. Masikati kaona vakarwa chishoti vakaenda. Wati mningina taura kwa kunzwa kola. Gostika taitongodana nathrough pafoni zvazvatongoperera ipapo uyu wechituyu wandakasakabva kusaidhi kwenyu kwekuko aingoshanywa achidzoka hatina ngodana natsakada asi ane wechi number 2 ane ushingi anoshanya kuRustenburg to Pretoria uko achifambira kungoenda kunogara shara nyaya yodzoka hake aiwa kwete kuPretoria mukrugaze mo zvangofanana distance yacho krugaze ne Pretoria zvangofana achingofambira ke kuzoningirira
kuzongotaura nyaya yodzoka hake. Anga asingatomborari. Okay. Nokuti mazvokuti aiuya masara zvina basa kune icho chainzi kwai chikwiki chekuti anongoya oita chikwiki chake woenda. Amen. Aiwa. Alright. Hapana hakuchokunyebera chokuti ndinganyebuka. Changu kuti handina kurara nawo ndakarara nawo handitori nazvo. Okay. Now hadzadzi mune zvimwe zvekutaura here? Ndirangotaura hangu ipapo kuti netaipi dzevarume dziripo mazuva ano asimile ongofamba kuti ndiri kuenda kunoona mukadzi vangu zvonzi zvazisingaiti kuti ndinge ndichimufadzana naye nekuti mwana akarara pasi. Wakomana kusina varume vakadaro mazuva ano asimile ndinotaura chokwadi. Varume vakati hakuchina shuwa, varume vangu vekundovada prince homa vekukambura vanokambura kusikurudza. Murume wese achidongokwira teksi kuti ari kuenda unoona musikana wakaneka akatogadzira izvozvo wozotaura kunzi hanzi uri kunwa mukano hapana. Varume verudzi murume wese anenge akatoona pasi pemusi kuti parisei. Kola aizvakoma. Kwanzi varume vakwava vezonovawanepiwo unosaka navo kupi state zochitika kana vachigadzira nona bhebhi rake unobva akatogadzira ikoko kuti ndikunoedza kunotamba mutambo. Saka wako uyu vako ava kwai hamati unovawanepiwo varume vakadaro. Makristu wose makristu kubva kwaiva kumakula anenge achingotondura ngopfeka kondomu wozouya kune vamwe varidze mashopo waye ari kuwana hake majizasi uyoyo ari kuwana majizasi asati asangana nemhondi dzepasi pemuswe chaizvo. Aiwa akatenge kuna matatu ningi asvike pamhondi idzodzo idzo akasangana naprince mahoma hazvibudi. Mbanangu manje ndizvibhadhara rentiteka handitombopinzi munhu. Ko vekusageza vaiuya vaipa waziva pamabhifimo vaipira kupi? Handitongomira kurodhi ikoko. Maindira aiwa iyo ndazoramba iyo maindira aiwa iyo ndaramba. Munhu wokwira kombi kubva kombi kana kudhiraivha kubva kuno kukuya kukoko distance 150 km kuya kuhomira pashi hakuna zvakadaro. Hai ameno. Saka tetezwa ritotaura kuti hawatozvikana mafeelings emunhu nemurumera. Aiwa mafeelings ndowanzwa ipapo ndinganyipa. Saka namawanza munodii makatenge mune chiche chemagese? Andire wele. Saka mushandisei kana mahoma feeling racho riya? Hapana kutongogara zvangu pachindowanzwa. Okay. Problem chete ngoti timu riri kuya richinwa mukano handisi. Plus mwana yane lollipop. Mwana yasina kana chini. Plus musanyanyotarisire zvinhu kasere kuti hanzi murume anofara kuya chinotangwa rudo noti kutanga zvinhu. Bozi mukatanga kuda zvinhu imi muri kurambira mune pasi pemusoro muchipaomera ka. Munongogara muri ongochema. Tanga matanga nerudo enzeni mozopinda mukatikati umu handi mazvona. Vakati mutange nemushomera uyu ari kunwa mukanwa aikafamba nenzira iyoyo kuita zvonetsa. Munonotongwa kudenga kwakomana munotongwa kudenga kwobhozi kudenga kwomwari haachadi zvese zvamurutare zvoshonotaura kuti hanzi mukureni akazoti inini uyu akazonhwa mukanwa uyu ava neloripopo azodaya muchitambika zvinhu zvamwari. Baba saka unoda kuti apere vanhu vese aiti maimuponisi here achingotaura uye achingopa wakomana. Abva pavanhu vese vabva ashaya hwani munhu akapindirana naye pavanhu vese vaataura kana nemiwo
nesu takateerera kunoku pavanhu wese aita mutoro dodo 10 vanotosvika kwakushaya 1 munhu zvake vanotiri uyu ndiye munhu wangu chaichaiwo wese ane maproblems wese vabva vaita maproblems vane madhimoni wese uya ndowa mukana wedhimoni uya abva adaiso radhimoni uya abva adaiso handichada uya abva adaiso ndashaya mafeelings vakomana ka wandakazama kudana nawo pa-E3 ndasiyana nababa womwana wangu E3 chete vamwe vesava anga ari mabhosi ende vaitoni vakaivawo vaitoda zvekuda kutongorara neni pasina relationship. muferesera nawo but mofara kutsvaga umwe munhu anenge ari like iye amai muri kuti aronhwa mukana nekunhwa kwake mukana pamwe angatori munhu angatori mudori bho ende vaitoti whatever ainhu hake mukana momudza kuti tora kogeti udai but atori munhu anga ane rudo chairo kuti munosvitsana kure vamwe vanhu vari kunhongana whatever mumarobhoti chaimo manomazvo but pasina zvemari sere but dzimba dzizotomira uchitoiroratidzwa kumusha kwemurume uchibva watoita munhu kwaende uchibva waita munhu bho chaichaiye but imi muchizotaurawo kumafriends kuti munhu wangu ndakatomuona parobhoti chaipo kana kuti akatopfeka weksuit yakazara madhaka ndimunonofi uwacha weksuit iyoyo and then zvese everything mototanga kutogarisana zvakanaka kutoita rudo rwuri bho but imi mukatanga kutaura kuti ari kubva anhuhwa mukanwa saka maakutanga kutipinda nedzipi but otherwise mama tombomudaira kuti munomuda ari mazvona saka ipapapa munofarongoka pagadzirisa pane pari kungoshota padiki pamuri kuti mugadzirise zvinhu kwamuri mimi tetesi bhosi kwarume hako handioni varume vane maproblems akanyanya sere bhosi murume watevha akaona mukadzi wake danga akaitaka sei nangwe akangomuda chete siwo imimi varume hanzvadzi imimi varume haikona kuita munoziva kuti munhu aisi ngumadha nemwana wake woenda wakabata lodipopo wani chokwadi uchiexpecta kunodla chikafu chake mechiti adii pamwe ndechitibatotesa kuona kuti mwoyo wemukadzi wandiri kuendera wakaita sei ndinodiwa here ikoko panongotanga kandoroti zhu everything what zhu mangwana akudzokereko kwanomhanyisana futi nevamwe vanhu ikoko unotanga une padiki uchitesta munhu wako hari maona unotesta nepadiki uchiona kuti munhu wangu akamira sei munhu wangu akamira sei totodzidzawo mazvinzwa kwai kune testing dzamuchapiwako 1 testing dzamuchapiwako zvinoitika futi sezvimene isusu vakadzi tinenge tichitora test varume wacho kuti tichitoona kuti murume ari supportive here ane rudo here akaita so here manje asi uyo zvake uyo ainhwa mukana achisimira ndiri kunyepera kutange munhu akadla kunhwa mukana unge munhu akadla bhutu nemasosidzi but iye ndiye zvakakazongoona kuti panapa handisi kudiva ndobva angozotsapi nekuti wanga uchito newe wanga usingatomudiwi wakatoona chokwadi handi wanga usingatomudiwi because of kunhwa mukana imo kunge munhu akadla bhutsu nemasokisi adzo zvose vanhurume handi muri kuona nyaya dzenyuka varume nyaya dzekugeza kugara kugeza kunhwa mukana handi muri kunzwa vamwe vari zvakaoma kunhwa mukana munhu angangonhwa pamwe munhu anenge achiputofodya ndasei but otherwise simeli kutaura chokwadi pamberi pamwari munhu harambi wanga ano vakadzi vari munyika munomu anogara navarume zvidhakwa anomwa doro anoputa fodya zvese zvinosanganiswa ipapo but havasi kugara here dzimba dzekutomira dzakanakisisa haya saka kunhwa mukana ndokwabva kwangotadzisa kuti munhu abva angonoswa unopinda mujerusarema zvinonetsa kutisa munhu anonhwa mukana kutaura chokwadi panapa simeri padhairisi pano patiri panapa vazhinji vakadzi wakatotsikirirwa izvozvizvi wakatotsikirirwa nemunhu ane mudzanga pamuromo murutonhuhwa but chiri kungodikana simeri ndechekuti uri mumba mako here ende wakagara mushe here hapana maproblem zvokuti hanzi mukana mazonhwa nekuti waputa fodya iye wamwa doro izvozvo handioni iri nyaya imini kana haisi
nyaya yeye. I think sister wangu watori nedambudziko, watori nechiri kuseri kwawo chinenge chichofanira kunge chigadziriswa noti nyaya yemukomana akanhuwa mukanwa. Yekunhuwa mukanwa ngatiisiyei. But otherwise iwo sister ndowatori nedambudziko hombe charo bosi varume wese ataura wese varume vatonhuwa mukanwa iwo wese vai. But iwo ndowatori nedambudziko chiri kuseri kwawo ndochoda kutogadziriswa. But muromo mukataka kunhuwa zvazi 10 off chaiyo. Mumuromo hamuiti. Wose still munhu achida kuziva chikisa nemuromo munenge uchikanda mumasokisi anenge apedza pfeka akapfekwa mu7 shoe. Timene matombotaura mumuromo ngokuti kana even akanhuwa mukanwa mugezese munhu wako. Wakatikigwa hana kutekigwa mauthwash here asi wanga isingaishandisi saka ungamudii nakadaro. Shandisa hako akatadza kushandisa simili but munhu wako kanofanira tomuudza zvekuita kuti shamari yamugeza mukanwa mako tisatabuda muno matiti ipopinda umugeze mukanwa vamwe vazhinji ese tochimwa kana doro watebva mukadzi chacho anotokurodza kuti shamari yangu kugeza mukanwa mako bhozinesi rongo akatakwa whatever kuno vakadzi chaiko sedoro ndori neronhu masikana wanotomwawo but makuseni patonzi nemurume shamari wadi kugeza mukanwa pamwe anenge akanganwa aro wanebhabharasi andopinda kugeza mukanwa make mabho makutoirana makutoenda mberi pane kuti ini handichatombodi kana kupa kana stonyeni ndoda kuti uri kunhuwa mukanwa musarwadzise mweya womwana wedu wenini apanenge akatogadzirira zvinhu zvese zvake zviri otende ari kunyatsoroti aiwa mukadzi wangu abva unogeza saka ndakuda kuti ndimbodai wobva warambidzwa kuti hanzoni nekuti wanhuwa mukanwa imhosva kuna mwari iyoyi please. Right. Saka indakumbozorora bora iti hadzi iri bhori kaitimbotora vamwe vaviri tizoita kuti kudii maita basa dzadza. Right. Pane umwe rada kufona timbotaura nyaya musikana mwana uyu naimipa nyaya yejamba papa nyaya yekunamata ndoda kunamata apa kuti nyaya yekushandira vanhu ndoyandibhowa ini pakushandira vanhu apa ndopandibhowa. Kola hello muri sei kona ndiri echichidzima imwe foni. Alright. Hello, tiri kunzwa. Okay. Ndozvaari kutaura tinyaya yemari nai ya sure pane mari chero kanhuwa chii bhegi riripo Okay. Right, hanzi vakadzi mimi munoda mari. Imimi chero denda ndakauya ndisina kana kugeza ndine kana boots jombo yakatsveyama kudai ndikauya asi longezi bhegi rangu riripo munotobvuma imimi kutorara neni cheko chandisina kutokumbira asi problem ndekuti chero ndakauya ndiri smart ndisina kana sendi unorambirwa because Christmas yasvika imi vakadzi mimi kutsvaka mari nakona endizvozvo kona
Sure. Asitaure chinhu nezvozvo. Bhozita shora vazoona munhu wakusimuka kuenda osponzazve undongofamba. Aiwa chandiri kufara hangu vari kuzvitaurira mucomment section yoga kwa aiwa isi mari yedu tinoida, isi mari ndo yatotoda. Alright, saka tongoti mazuva ano hukama hwevarume nevakadzi huri pakeshi pamari. Kana usina mari chero chigona zvakaita sei chero chii hausi chinhu haudiwi. Asi kana une mari yako unodiwa. Okay. It depends. Most of the Romans are all actually. Okay. Saka iko zvino mangwarawo vanhurume manje makutsvakawo vanoitawo masenza avo hamuchadliwi modhanana. Oh yes. Ndikakupawo bhuti pawo takaonewo. Kune kuti adzipese dzara dzangu dzakona kuti zvakuda kuti hakusire izvozvo mazivazvare vazhinji katoda vakadzi vane bara yakachitotsvaga njii vapfana vagona kutsvaga vapfana vanenge vachichitisana anenge achigona achiumba mari kune kuti azotsvaga munhu asina kana mari okuti ndipo tosenzisa wina dzedzo. Yeah, sure, right. Thank you, Kola. Thank you, Zimbabwe. Thank you for supporting Rabai Makatsigira muri pa Zimbabwe ipapo. Ndokuteerera everyday chibotera zvechimaprogram edu zvese nyaya dzese chikudzidzwa zvavo. Zvakanaka. Vanenge vachichema vese vanenge vachichema vese inawo yemari. Mari. Unoita haikona zvakona zvarizonyepo. Alright. Kuti ndazodii mupurisa varutorera ndiane mari vamoisa vana mara hapana. Ende mukadzi mazuva ano vakutsvaga munhu ane future unoyatsona kuti anogona kundichengeta. Haikona kungokumba marara ese ngoti atichakati tasangana pafacebook yangopera for everyone. Ngatiboy yangochi patoona future kuti chikuenda kupa ona nemaambitions emunhu kuti direction yacho yatipinda ndeipi. Panomo kuti unongo hakana nemunhu asangana basa. Nhasi varume vari pahasha guys motodzikama. Zvambowakadzi vamwana havana kuona vanhu hakana kutoko hakane munhu watumidziwa zvimapikicha akamira ungati munhu wokuti senge wekujoni kwamuri ikoko anenge akaisa kabhegi pamberi akarembedza bhurugwa unoita dhiri nemunhu akadaro kupi uona kuti future munhu akarembedza bhurugwa uyu munhu akaisa kabhegi ane future ipi ndikane magentleman yepeyo. Ndizvozvo. Right. Haikwana ngokumba nemajikejeki. Okay. Uona munhu uine relationship takawasitata munhu wako. Kuti munhu anoita chii pane future here hapana haikwana ngobhaizwa ungovharwa maziso nezvisina basa. Right. Thank you. You must wake up. It's so much zvishandira haikwana ngotemba kuti murume ndiye achazotipa chakati uya anenge wazvishandira zako. Alright. No. Kuda kuti uyu ndo wandiri kuda. Alright. Haikona ngoti kuita kuti murume ane mari nekuti ane chii nekuti aiwa zvinoti professional chihure ana mai vedu akara vasingaiti zvinhu zvakapisa kudaro. Alright, thank you hanzvadzi maita basa aiwa tanzwisisa tabata panyaya yemarapa maita basa gaitinzwe vamwe tava kuti kudii. Alright guys gaitore kupesera tinzwe tichiri panyaya panhau yekudanana apa panana tokanganwa ini zvimwe zvomboda zvizokanganwa guys zvikazandibata ndisiri panzere diaries nedhayari rangu ndinyore unai mapiritsi yamadrugs aya kundidhaka futi ndotokagona kangamwa kana pane mukadzi ane makore 48 ezvidzika ari kuda murume pana baba vari kundinesa vari kuwhatsapp kwangu kuva ne 50 years
handiti vane 50 years baba ava vari kuwhatsapp vari kutsvaga mukadzi wekutosetla chai wokuti vachingoraramawo mazuva ekupesisira naye handitika vakagara vakachengetedza navo nokuti mudzimai wavo mukuru vakadi wakasheka kudhara vane vana vavo vatokura zvavo saka vari ngodawo munhu wotenda saka pane uripowo zvimoms muri kuhereuko zvimoms are you there zvimoms imbosaiwo malove nemalikes tikonei ndiri kuzama wasimeli izi zamaring bringing you bonisi ndizvifambe murimo here mucomment section wana moms murimo here ana moms saka mondibata bata wakadaro hanzvadzi yangu bata wakadaro cj murimo here 49 years zvichidzika unongozozviona kuti unoda here asi vane 50 ende baba hanzvadzi ava baba ava veda ava hanzvadzi yedu iyi vari kuSouth Africa kunoko asi havasi kuda nhumbi ese vari kuda munhu ari kudiaspora ku-UK nekuamerica kudiaspora mukadzi kana uripo chimoms chikuru uri loneliwo kudiaspora uri kutsvaga uchibaba chekuti mungogara muchivaraidzana yenyu companionship handiti mugere zvenichiwanawo munhu kutaura naye chiwanawo munhu wekuti handika please pari kuda kana uri kudiaspora ndakatovafunza ngati sei mati munhu ari kudiaspora ini zvikanzi nokuti kunoku ndingori lonelizvi handi handichina mukadzi akafa vana vakura ndiri lonely saka ndikaona hangu chekuti ndoenda kure ndinogara hangu tichigara kure ikoko tose hapana chakaipa handimaona saka kana uripo unozvipira kuti mombodzidzana babava muchionana muchidzidzana and then kana wazoda kuti vakushanyire mugare mose unongotanga wavati roora kuzimbabwe ikoko paanozouya anoyakaroora kudhara handika kutangira ipapo iwe unopota chimboya kuzoona chimbovadzidza handitika saka ndidarike papapa right cj hello Kola, hello. Kola, hello. Hello. Yes, what's going to say? Muje ndaswera. Ndaswera. Nasanzula sa input dodo wambotaura but ndingoti vanhu vakokola ngavambomira kutaura kanezve kuti musikana ari kunyeba kuti haasi kurarwa because mambotaura bhaibheri muchiti mwakazosungirira tsvaga yewo pakashaya yewo. I think musikana azoda kubatsirwa ngavambomira kuti ari kunyeba because she lost more than 6 saka ngavambomubatsira nezvinhu zvaakarasika nezvirikuitika mulife make because hazvisati zvapera kuitika zvichiramba zvichiitika so ngavambomira kumuti ari kunyeba kuti akararwa because at the end of the day kuti akararwa here kana kuti haana kurarwa is not something chiri paground chinoda kuadress because sex after all haiziri anoda kunyanya kubatsirwa nayo ane maissues akawanda because she's a single mom ane mwana life is not going on well zvinhu zvake zviri kungoparara stand yakaparara achimti ari kunyeba nezve6 of which iye ane zvimwe zvinhu zvaada kunobatsirwa zviri more urgent than 6 of course sex togona kuti ari kunyeba but according to me haasi kunyeba zve6 zvaari kutaura because arikuti after murume wake ndakadana nevarume 3 one anga ari pafacebook one ndakadanana naye zvemustreet one ndiye vainyatsomuona so it might happen kuti hana vakarara naye zvinhu zvinoitika so I think kunyeba because I think they are rubbing salt pamaronda ake because munhu anenge akatoremerwa watona munhu achitokunetsa handibata kuti akakunetsa achingoti sesimedi nenyaya yangu kutotsvaga kuda kubatsirwa ngavamubatsirwa saka iwo watouya chibva watotanga kutopa advice yacho chibva watotanga kutopa advice yacho toona kuti chingafambira mberi chichikudii ndakaramba nokufuna everyday chida kupa advice hazvizoitika unozoita munhu ane dzungu sei no I wish you could see the comment section as you murege yape advice kola atora zvine sense all the time so hanzi watopedza zvako cj hanzi taurai zvenyu kola chokwadi ichocho Kola, you are wise and you have moyo wakanaka. Thanks Kola, it's a story. Kola sensible. Saka taura akutinzwe. No, inini nyaya Kola zvangu ndongoona kuti nyaya Kola ngoti handazomubvunza zvangu kuti vabereki vake vapenye kana vakafa. Because maybe pamwe ndopataizvitangira ipapo kuti baba vake namai vake varipo here vakafa here kana vakafa how did they pass on? Aripo handiri Kola. Adona. Asakateerera mucomment section. Adona. Odaifunga kuti aripo timubvunze because nyaya yake haizi it's not ordinary kuti ndikuzoona kuti akapusa anofanira kuti netika toita isusu pakati pedu semazimbabwe
stand anoona kunge munhu asina kutenga stand akapusa chekuti vanhu vanenge vakuti tachanga muchangamu isusu takatenga wani stand tachanga muchangamu zvisingabati iye anogona kunge akatongwara but munoona kuti mulife matinoda isusu ngati accepte kuti tiri mazimbabweans tiri mashona kumwiri kwatinobva kubatwa zvinhu zvakasiyana siyana hani masona munyika matinorarama chaimo spiritually ivi munombotaura kuti masotis munombotaura zvemasotis ndo inini hangu ndisinga believe zvemasotis but munombozvitaura kuti pane umwe munhu uri wakarara naye unogamuchira dzimwe mhepo dzekuti unotoshaya kuti zviri kubva nekupi mwana anga achitaura kuti she was a virgin munhu wakatanga kurara naye ndiye mukomana wakatanga kudana naye ndiye akamupa mwana ofuchi kuna mwana mukomana waya pavaenda kuna baba wake kuna mai vake vanga vasingamudi vaitomuvingawo mhepo dzaakatotaurana nadzo ikoko hatidzizivi so ndikunoona kuti mwana uyu atori nemhepo dziri paari dzinotoona kuti iye anamate zvakasimba mate zvakasimba because at the end of the day zvinhu mapararira kuita zvinhu zvake it's not normal icho karo kuti watastendi waitengesa watenga property waitengesa zvinoda kunge ari soft kana kuti anga akapusa but haana kupusa musamuti akapusa haana kupusa munhu yakatongwara anotoziva zvaanoita because hakuna munhu akapusa anosenza ane idea yekuti stand inodiwa anosenza ane idea yekuti masofa anodiwa hakuzi kupusa ikoko akatongwara to a certain level amirewo zvekuti iwo haukwanisi kuzvicontrola zvokuti nometa how fast you apa ufunga apa unozvita kuti ndiri changamu kana zvespirit zvauya nezviya zvinoona wakundikana unosha kuti zvaita so I think mwana waadodota ada kuti azvibatsire iye ngaatange kutobhunamata zvakasimba because mukutaura kwake kwese ndanzwa kuti pane chiri kuleka handisi kumbomuzwa parutivi ndakambonamata haana kubvira ataura izvozvo which means kwaari iye prayer haasi kunyanya kuiwanza ari kunyanya kuwanza zvinhu zvaari kungoitawo iye because ndatombomunzwa akati hapana pa pachada zvekunamata ndaurata zvekudaiwo because hondo dzedu isusu hadzisi dzenyama nyama dzinozongomanifesta zvadzo but dzinenge dzatorwa mumweya ndizvozvo very wise kuti ambosimba nekunamata chaizvo because kana iye anenge achifunga kuti ndiri kunhuhwirwa nemukomana but mweya chavo chawakakubata unogona kunhuhwirwa nezvinhu zvisinganhuhwi handi mazona unogona chaiko unoona zvisipo unoona zvisipo kunhuhwigwa chako nezvinhu zvisinganhuhwi munhu asinganhuhwi ugonzwa mweya wogana zvakubata kana idea yake yekutaura kuti ndiri kuona kuti vakomana neasina mari hakuna mukadzi anombonyimwa mukomana nhasi otanga kubvunza mari hani mazora zvimwe zvinhu zvitomanikidza kuti atsvage zvinhu zvakadaro zvisinei nezverudo rwaakutsvaga because kana uchipinda murudo is not about money handi mazona kana uchipinda murudo is not about money mari inozodiwa inozouya but idea yako chaiyo ndeyekuti kupinda murudo nenhau yerudo but iye zvinhu zvakaita seizvozvi zvese zviri kumubata izvo iye anenge achikofunga kuti hano ipfungwa dzangu dzokundibata but to me I don't think it's zvinhu zvenyama zvinoda mazvi enyama handikambofenda kamuti akapusa kana kuti ari too soft mistake inoda kuti kwakahwanda ona kuirepeata inenge isisiri mistake there is something behind because arasa zvinhu zvakawanda mwana uyu yakawanda ende mari yaarasa inorwadza because inini ndiri murume chaiyo but kuti ndisenzere pasina after all these years dzaasenza mungwa uku and it seems like to me kumba kwavo kwaanobva nenhanzvadzi yake ndiye anga atori torch yeko she was the torch bearer wekuti ndiye anga achizotarisira kuti azosungudza mhuri azosungudza vanhu but iye wacho ndiye akutoatawa nemweya akutodzokera pasi and she is sinking every day handi mazona at the end of the day ndo vanhu vanozongoita suicide wekuti anozongozvura nemwana vari 12 vafa kana vakashaya hope so I think ndo mabatsiro animoda kuita kuti mwana uyu ngatitaurire nerimwe ziso she's still young she's young 30 years she's still young she still has life ahead she mustn't give up anofanira kuziva kuti she mustn't give up she must keep fighting anogona kutenga imwe stand anogona kutenga imwe property and kuti because more enemies already she has more enemies within herself so create my enemies are outside here it's a disaster ngatosiyana nazvo zvakanyura if she has to start and mazona
It's never too late to start. It's never too late. You can still start again and make it. Because you need to brains are very sharp, brains are very wise. As you would not given a platform, I know Excel. So we need to motivate you. This lifeline would end up being. Yeah. Bless you, thank you. I want to talk about CJ. Unobodeko yoko uribonya songundudza a little bit background because sense zako dzakanyanyisa for your age. You are too deep for your age. Urudzidze. Ayo anfudzidzande. Ndiri artist. Artist muimbe. Ayo. Andizi artist muimbe. Ndiyakuratidza izvandoita. Unodrawa. Unodrawa ere? No drawer. Ayo. Look at the art. No mambo art dzakazara mjobbing. No mambo jobbing mambo na art yangu inotenga from street na koma na metal. Ndizvoketa seizvozvo. Mazimombe zviboinge zvezvimuka chichi. Exactly. Mukuzi. Saka zvinotengwa here kwamuriko. Notengwa zingaita. Wow, wakangwara zvokuti. Saka ndida kuzouya kundigadzirawo zvangu ndisogadzira zvangu ndodi. Uyai nudzidze. Uri kutogona wena right vamwe vako varume mukomesi munenge muchematanza kuna mabasa right. Mwana anonamata you hear from the way she talks. Kwauna chekuita una chekudii taurai navo ndo vanhu vekudzambira navo bvunzo tishamwari kuti unogadzira zvinhu uchitengesa ndidzo kuvarungu kwavanotenga zvinhu zvakadaro andi vanozvitenga zvitereki zvimasculptor izvi ndo vekutotsvaga namba vaunomira mudhuze uchibatsirwa kuti ndaindota sei ndodini andika may God bless your hands CJ murari pafadze maoko ako zvinhu zvako zvitengwe zvisingatomboiti toda tudzoke netestimony pano. Alright, and amen. Amen, thank you. Right. De umwe wedu uyu kabrother kedu kepa diaries akhandika kari kune dzimwe nyika uko kari kutoita zvekutengesa mascaps wayo amene kwa mai mascapta iwayo achikashitengesa. Right. So guys, mwana uyu I'll talk to her. Ndichatsvaga futi I'll try and add mu prayer group so that madzimai prayer group munge musumudzira mwana uyu mukati mubatsirei ku prayer group adzidze kuzvimirira achinamata and to break the spirit. It's a spirit guys. It's a very spirit yekuti nhasi waita chinwa and asiri yega tine vanhu vakawanda vakadaro tine vanhu vakawanda vakadaro kuti anobata mari cheche kubata mari kuti ndabata mari but at the end of the day chaanozita nemari yayo haoni hapana chaita ndizona ndakabata 200,000 ndiyaenda kupi hapana chekuita nemari kweta mumwe munhu kuti kana mchida kunyatsona kuti ndikuti spirit kuna na security guard chaicho vana mahobho kuna na SA kudoko anenge achikora kana 7,000 pamwedzi but akamanja kutenga stand kumboko ari kutovaka ni 7,000 iyoyo kuno kuachirenda antimazvona achitoloja. Saka it's a spirit that needs to be broken. Mufunge zvambotagwa nemwana uyu kuti zvambotagwa nemwana uyu kuti mhondo dzedu hadzitangiri panyama dzinotangira muspirit handika dzozomanifesta panyama. Saka zvinenge zvakato zvitorimo muspirit umo muspiritual realm zvirimo kudhara. Mwana uyu has been terrorized kudhara muspirit zvakungomanifesta zvazvo panyama. Andimona zvakungomanifesta azvo panyama. Andimona saka guys be very very careful. I know kuti there are a lot of people in the comment section vakadaro ukuthi unotenga chips kutumira mari kumusha chinzi kwaita stand kunoku yakachipa mari yatumiwa yatumirwa kumusha after 4-5 years 4-5 months konzi mari yakazobiwa kana kuti stand dzaangano dzawakuudzwa mai mwana vamwe kuti vabozinzuko matlirwa mastand 33 matlirwa dzimotikari dzakawanda. A lot has happened mukati moupenyu hwenyu. Even varume chacho vanouya achidarika kuita ngori uchinjasa mabhurugu vari kuya achidarika mangwana wana uyu iwe unenge uri serious ende wakazvipira kuti ndoda hangu tichagara murelationship iyi but munhu iye ndiye anokukanya haungaramba wakamira kapane munhu ari kukanya woita move on wawaita move on naye futi same futi kana tota wese handimaona zvichingodaro. Saka mweya yakadaro yes spiritual ndiyo yandotaura iyoyo Samantha kuti pese pawasvika unonerwa mhosva pese pawasvika unonenerwa mhosva pese pawasvika unonenerwa mhosva izvi zvausina kuita unotowanikwa unayo. Inini spirit I would like to believe zvaitawa nemwana because pane madhezi ndakambotsanya strike ndichitamitsanyira nyaya idzo dzekuti Mwari but I think that spirit truly speaking inombotenderera inomboda kundinanavira handidi kuti ndinayo because handisi kuda kuipembedza handisi kuda kuiisa pamusoro pemusoro wangu.
spirit kwete yaye kuti ukabata mari nopfudzonyuka kana tikadi spirit yekuti even jeke njila angoda kwangoitika nyaya yake unowangositara nguri chingomenjenwa ipapo hanimaona kana munhu kutonyatsotsvaga kunyatsoruka nyaya yake obva toti teki naye otofamba nayo ende munhu atombofili kana guilty kuti zvandiri kutaura zvine zvekunyepa hanimaona. So I think that spirit yakatosimba yakatoipa yekuti unotoshiya kuti zviri kufamba sei. Handiti kune vamwe spirit yekuti akasvika pavanhu kudai so anongovengeka asina kana chaataura kana chaaita kana kudai anongonzi vapiwa hanimaona mweya wokungovengeka handiti. So hauzozivi kuti zvine zvisangana nemasari aya ataitaura here kwazvisangana nechii ameno but spirit iyoyo itoriko guys iriko mufamba chinongedzwa uroi kunzi upi anoroya uya ndiye munhu anotoroya uya apa hauna kana muprofita waunoziva hauna kana ng'anga yaunoziva hapana chaunoziva asi pese pawasvika unotongonzi uri muroi handiti wotoshiya kuti asi ndinomuka nedhimoni usiku ndisingazivi zviri kufamba sei apa hauna chaunoita. Saka mweya yakawanda guys inoshungurudza iriko mweya yakadaro inoshungurudza yakawandisa. Mufunge mumba chako uitire murume chakanaka uite chakadi hachioni anenge achingotsvaga hondo pasina hondo kuita munhu hama dzemurume chako dzongokupandukira usina kana chawaita undoshiya kuti zvii. Saka guys zvinhu izvi zviriko kubasa kudai uchisvika kubasa kudai but iwo matuti masoltize hanzina sichi handibelieve ina andobelieve dariko unorana nemwe munhu nhasi mangwana svika chinodzingwa basa anomaona usina kana saka zvinonetsa anomaona. We just need to pray guys. Sorry you guys ndabatwa nehope manje ndadrankiwa nemapirisi aya ndabatwa hanzi when God has bigger things before your life he will never allow you to be comfortable where you are. Thank you, well said. Any event kana mwari vachida kugadzirira tafura kana mwari vachida vakakugadzirira zvinhu zvakakura kumberi uko handiti havakubvumidzi kuti urambe wakamira pazvimbo. Handichatori makozi tolo yedu kuZimbabwe handichatori makozi manje handichatori makozi kola wedu wekuZimbabwe angachibofuna papai tozotora makozi neWednesday musori hanzvadzi yangu ndamwa mapirisi ari kundishungurudza panapa ndaanzwa anoda kutovata izvozvo ndanzwa nemapirisi anoda kutovata saka handisi kutora makozi kola handisi kutora makozi handisi kutora I'm not taking calls right. So mweya yacho yakasiyana guys. You might find kuti hauna ushu kune ushu hakuna ushu kune ushu hakuna uyu kune uyu but kazhinji lecho chingoziva kuti kana uri musituation guys mwari zvatagona kola kuti azina ndine yangu nyaya tinoda alright saka ndikusendere naive ndikupe namba dzangu dzekuWhatsApp ari kupi tinoda let me see namba dzangu dzekuWhatsApp ndikusendere anditi. Saka guys nyaya ingoripo ndeyekuti yataugwana ningikiri kuti right number ndakupa guys. Kune vese vanotanzisho sisimeli muri kudi hamusi kupindura message guys. Number yandakapina up ndiyo number yatinotaura imine nema WhatsApp. Number dzinofoniwa apa dzakasiyana. Iyi yanga ichifoniwa apa ndati ndakudzima ndaidzima sondo zoivhura neWednesday palive. I number yema shows chete chingochidhura chefoni chingorione WhatsApp yekuti vanhu vanofona chidhura. Saka ukasenda message yako ipapo probably handitogomboioni zvachose ozotisimira kundignora. Number yamunousa kufona kuti chate save iyo number yakanzi 064 andika 064895 ndo number yamufa kuseva iyo right. Pane voice ndinatubigwa nomwe mai pane voice ndinatubigwa nomwe mai regai ndikuplay voice noti ranzi nderenyu. Saka since we are here we might as well play the voice note murinzwe. When to achaga mai vai uya kutarwa navamwe nezvibhakira kuti otaura neWednesday chomuudza neWednesday vokurwa nevamwe nezvibhakira kuti oziva neWednesday vatiti vamwene vamudhagura pamuromo pese apa nezvibhakira sati totaura nemusi neWednesday iyoyo
Mene mbotsvaga mai vaya vandipa voice note ndikuisirei voice note ravo. Kuti nyaya dzacho. Tiwere. Shudui. Tiwere nabena sina kuiseva. Right. SIS MELLY murisei zvenyu. Ndakambonyora message kune imwe namba yenyu yakanzi yandakatoseva kuti MELLY diaries 2. Hamuna kumbopira mavhura mamessages angu. Ndofunga tone 2 to 3 weeks musati mamavhura. SIS MELLY ndaita dambudziko vedwe, ndokumbirawo kana muchikwanisa kana kuti zvichiita. Ndine mai 2 ndakambotaura dambudziko rangu. Ndofunga mulockdown here kunoinawo yandakambotaura yekuremerwa kwandaita nevana. Saka ndakazomboita lucky chipandawana basa. Ndaishandira mumurungu wandaishandira nditi murungu endobva afa mulockdown. Mukadzi wake ndiye akashaya, murume mvasara ari mupenyu. Saka munongoziva basa racho ndakabva ndadzikisirwa madays. Ndada kushanda 3 days. Saka izvezvi mudhara wacho iye akabva atorwa nevana vake akaendeswa Cape Town ndokunogara vana vacho. Ndiri kuno kuJoburg, basa rakabva rapera. Ndanda kumushandira 3 days. Saka dambudziko rangu SIS MELLY ndikudawo kuti vana vangu vaende kuchikoro maana 2. Vari kusvitsa 5 years muna December. January vanofanira kutanga kuenda kuchikoro. Baba vavo up to nhasi haana kana anything chaari kuita. Ndambozama kuunganidza, ndinoita zvebusiness zvekuhodha hembe muJoburg ndichitengesa, but mazuva hazvisina mari. Saka pandiri kutogadzira ndakakwanisa kuunganidza mari yekuti nditenge chikafu, grocery rekuti ndiende naro, nekuunganidza mari yebhasi kuti ndiende kumusha. But ndiri kukumbirawo mhuri yeZimbabwe kana kune vanokwanisa zvavo. Ndiri kutsvagawo mari yekuti vana vangu ndingokwanisa kuvarejistisa pachikoro kuti vaende kuchikoro nekutenga mauniform. School fees zvayo ndinokwanisa kuibhadhara nekuti ndanjiti ndichavaisa pagovernment. Saka pagovernment school kwavari kugara nemunhu ari kugara nawo, mari yacho inobhadharika yeschool fees $20 pamwana. Yeregistration pari kudiwa $90 vari 2 nemauniform. Ndaikumbirawo kune vanokwanisa kungondigamawo zvavo paregistration nekutengera vana mauniform. Ndofunga nemabhuku for a start. Ndozosimudzirawo ndichienda mberi. Tinokumbirisawo kumhuri yeZimbabwe. Ndikukumbirisawo SIS MELLY. Ngatienda zvavo. Right. Mumwe wedu uyu mudiaries aisa voice note iri akati ndikuplayirewo voice note. Anditika hanzi ndikuplayirewo voice note iri. Hanzi ndiri kunetsekana ndine vana matwins akasiyana nemurume, saka ari kungoshanda mapart time, saka vana vafanira kuti vachitanga chikoro next year. Saka ndiri pekutangira chaipo ndirejisi chako vana vasati varejista ndauma vanomubatsira kuita registration, mari registration, mari school fees, uniform zvokuti vana vakwanisa kuenda kuchikoro. Saka iyo ndakupai kana anozoda namba dzake, you just get hold of me, ndokupai namba. Anenge anzwa aketsisa kuti ndaenda ndoda kumubatsira mukadzi uyu nemabhuku kana kuti nemari yeregistration kana kuti timubhadhara registration yachona. Ndomupeishe registration ndeyekuti unyorese mwana kuti aende kuchikoro. Andimaona ndeyekuti munyorese mwana aende kuchikoro. Saka mai 2 vari kuapilawo kumhuri yeZimbabwe, kumhuri yemadiaries kuti kana uripo hako unoda kundicheka undibatsira kuti mwana wangu vana vaende kuchikoro ndochishuwo chavo, because afa kuti vatange chikoro gore rino riri kuuya iri. Pane kuti tiite zvokukumbira makeke nekukumbira tiketi rendege rekuenda kuZimbabwe yomapasi aripo. Handitimaona aya ndo mareason chekuti tingatokonzida kuti une mari yako ubva watoti rega ndibatsira ngo munhu because the genuine zviri zveschool fees hazvinese. Unongopiwa chikoro chacho charundisa vana, you pay wega straight to the school, you pay wega straight into the account school uzogomutumira city. Handitika musanyanya kuti mari kuwapa ndo mumaoko, because mangwana kana yozodzoka pano
madyirwa mari zvoita sisi Melly vanenge vava involved kuti ndendatove futi involved ndatonzi ndakadla mari yemunhu ndakaronga dhiri newe kuti uinde kuno saka please school fees kutaurwa apa kana wada kumubatsira just go to her handika my sister I want to help you ndokumbirawo madetails ekuchikoro handitika account name and everything zvezvanaka because it's auto zvine zviri pa internet apa unongoenda pa internet unobhadhara zvinhu zvako pachikoro apa handitika wobva watumira ototenga chikoro obhadhara everything zvese opuwa risiti ozokomforta siti aiwa school fees ndakabhadhara ishi handiti kana iri uniform zvakare hazvimbonetsi handitika inopiwa ekatalogu kaze muye nekatalogu yemauniform tione kuti mauniform achapita mari opiwa maiona mauniforms aya handitika ndipei maakaunti details epanotengeswa mauniform you pay wovamuudza chinotora mauniform ipapo ndabhadhara mauniform kana 2 kana kuti mangani ameni anomaona so it's simple as that because sure kupana mari pana naimeka yenyu asi chandoziva choti kana pazoputika paipa zvokwadi sisi Melly vangu vanga vachitovata palive apa vamwe mapinzi vakatodhakiwa kana yodzoka mangwana kulive inochinzi nema sisi Melly vakatoronga dhiri kuti vadle mari iyoyo yemunhu iyeye hakuna chikoro chaiveko idhiri akatoitwa sisi Melly hapana chavari kuziva vatori murimi wakatovata kumba kwavo saka zita rangu zvanambotaura zviya mweya uya rinowanga richingodzoka futi richikwana parisingakwani rinongozokwaniswa futi parisingakwani saka ndokuti zvemari dei mamira itai zvokuti muite straight zvechikoro zvekudiwa apa kuti aende kuchikoro you pay wega to the schools direct handitika because handina zvandozokwanisa kuti kana yadzoka ndinobonzi sisi Melly ndendatoye pakati nangu handindabatsira zvechokwadi ndenchiziva moza chinhu chinokurwadza ndezvekunyepa but zvechokwadi zvinhu zvechuwa zvekunyepa nochoti wotofawo nokuseka kuti iwi animaona saka guys inyaya yemwe wedu ava ndimai 2 ava ndakubvunza kuti vari pasanenge vari kuCape Town ndikanisakanganisi anomaona saka anoda kubatsira anoda kusundwa kene mweya waMwari ndibate I'll give you a number mutaurirana handitya mutaurirana so guys I love you so much ndabayiwa ipa pane hope fitisirera kushanda basa zvino ndakuenda kunovata straight kunovata tobatsira nemusi Wednesday handitika zvakare God bless you and Mwari zvakanaka maybe you can just have a prayer to cover vanhu vese handika and vakaremerwa to cover even mwana ushu handiti even mwana ushu anga achitaura apa pane nyaya yekuti anoshandira zvinhu zvisipo kushandira mhepo komana zvorwadza kuya muSouth Africa kuzoita 20 years dzekungoshandira zvinhu zvisipo guys it's so handizivi zvorwadza pafeya but ndadzima foni todawo munhu anoda chinamatira 1 tapelo mudhimo une zita rakanaka chaizvo tapelo mudhimo uyo atinamatiroka ndione zita rakanaka chairo rinokodzera kunamatwa tapelo mudhimu tinamatirei pfibhimirai mutange matanamata takavhirana kuita kuti mukavhiwe mese antika then mozoenda kunovata tichida tisingadi tingabhilivha mune zvakasiyana siyana but God is there and Mwari ndiye mukuru pane zvinhu zvese ndiye watofanira kuti titange naye tisati tasvika kune zvimwe zvese kana mozoenda kune zvimwe zvamunenge muchizobhilivhawo mazviri but God is the overall of everything handiti right vamwe vanonzi ngatinamati vanhu vavatiza chausingazivi uchitotiza panonzi ngatinamatei probably ndiwo wakatasana nezimwe yari kuda kutokuataka the moment apanoprayiwa panapa pamwe prayer inogona kutotuva rimwe ziwo ranga ritombira mberi kwachida kutokudestroya you never know handiti hapana chinhu chakamboipa kutangu chakamboipa pakunamata kana ari pada kutinamatira guys fona itoni fona just call in unamate handika tichiinde hedu just one munhu anofona obva anamata toenda hedu 1 person anofona anoda akingofona guys mese muri mazhinji enyu muri vanamata apa musararamire vanhu musatarise vanhu kana wangoda kunamata wanzwa mweya uchitinamata chingosimuka ufone unamata which number yedu yemazuva yese yayavidha yemazuva yese yekubema calls hapana ari kuda kunamata hapana ari kuda kunamata mese mabva matadza kana kunamata hamugoni kunamata mese alright ngatinamatei since nai tinamate alright ngatinamatei
Baba nezita raJesu tinopa mbiri, tinokunamatai, tinokuremekedzai nemadekwana nhasi. Baba, thank you Jehovah nekuuya pano pamberi pose wenyu zvakare nepaplatform pano zvakare Jehovah takaungana hedu timazoise Mwari tichitandara nekubatsirana nekusimudzirana. Baba, I pray for the lady angari pano Mwari ari kusangana nemweya waJehovah wemhashu dziri kuuya kuzoparadza patisina kukohwa nepatisina kurima. Mwari, ndinotaura zvakare Jehovah kusungurwa kwemwana wayu Baba. I speak deliverance in her life, my God. Baba, I speak Jehovah that you open your brains, Baba, you open your eyes, my Lord, you open Shakari Jehovah, wisdom, you read deep. Should she pray? Let me give an opportunity. Let me give an opportunity to do so. Right? Call her, hello. Yes. Hello, mother. Should he say? Mushe. Thank you very much, Andy. Muzita renyu Baba neremwanakomana neremweya munerera. Tenzi tinouya kwamuri Jehovha nokuti imi ndimi makatendeka. Tinouya kwamuri Jehovha nguva nenguva nokuti tinoziva kuti kwamuri ndiko kuno utiziro hwedu. Tinouya kwamuri nguva nenguva nokuti tinoziva kuti kwamuri Baba ndiko kwatinopedzera shungu dzedu Baba. Baba, tinouya kwamuri madekwana ano Jehovha mutsvene makanaka. Tinouya kwamuri Baba kuti Baba tafsai group redu pane ino nguva Jehovha mutsvene Baba. Tinouya kwamuri Baba kuti tinamatire Jehovah mweya tsvina, mweya yakaipa inoda kuuya kuzoparadza Baba, tinoidzinga nezita raJesu Baba. Baba, tinouya kwamuri madekwana ano tinamatira Baba ivo vana vedu tenzi vari kutaura zvavari kutaura pane ino nguva Jehovha Baba. Zvinhu zvinorwadza tenzi zvemweya yakaipa, mweya yemadzinza inoteera tenzi Baba. Ndinouya kwamuri Jehovha ndichiti Baba tinoidzinga mweya iyoyi nezita raJesu. Tinoidzinga Baba mweya yakaipa Baba inotiteera Baba kwese kwatinge tiri Baba nezita raJesu. Baba, tinouya kwamuri nokuti imi Baba vana vanochema kwamuri nokuti Baba kwamuri ndiko kuno utiziro. Baba, tinongouya kwamuri madekwana ano segrupu rino reDiaries Baba. Tinoziva kuti Baba pane zvinoitika mukati megrupu irori, asi imi munoziva kuti mugrupu medu Baba hakuna anoita chakaipa, asi kuti vavengi vanongoda kuuya nezvakaipa tenzi nekuda kuparadza chete Baba. Baba, tinoda ngouya kwamuri tenzi chiti Baba tinonamatira mumwe nemumwe ari mugrupu irori Baba, vasabatwe nemweya wakaipa, vasabatwe nemweya wekuparadza, vasabatwe Baba nenyangwe nayo magosti Baba. Tinanamatira nezita raJesu Baba kuti Baba indimi vanoziva chavakazviitira magosti Baba. Tinovanamatirira Baba kuti izvo zvavanenge vachiita izvo zvari mukuwanda imomo Baba, imi vaona ishe Baba. Musavakanganwe Baba pamunorangarira vamwe varangarire tenzi Baba. Baba, tinongoya kwamuri madekwana tichingoti Baba taisa zvose zvichemo zvedu pamberi penyu nekuchema kwedu Baba nekusingaperi. Amen. Amen. Thank you very much. Thank you, my sister. Bless you. Thank you. Right, guys. Marara Munyasha. Bless you.